Varumbidzwe Mambo Jesu Hallelujah. Wamatuanira mutsvene kuti tisvike mukati megotekwa rino mutsvene. Baba tinokuongai, tinokutendai Ishe wemasimba ose. Tinongoda kukurumbidzai mangwanani ano nenyasha dzamatuanira Baba. Tiri kutenda nefevha yamatuanira mangwanani ano mutsvene kuti tiuye muwapo hwenyu tichisangana neukuru hwenyu Ishe wemasimba ose. Mweya mutsvene torai nzvimbo yenyu mangwanani ano Jehovha. Imi munoti kana taungana mutsvene werugare munazvo zvekugoverana nesu Ishe wemasimba ose. Baba tinokuongai, tinokutendai mutsvene. Maita henyu Baba mafudzira tsoka dzedu panzvimbo ino. Maita henyu Baba matuanira nyasha mangwanani ano. Mukana mumwe wekuumbwa muumambo hwenyu. Mukana mumwe wekuwandudzwa nekuitirwa zvakanaka. Mweya mutsvene tinokutendai, tinokuongai. Baba tauya kuzopa chipo chekuonga, which is the fruit of our lips, O God, that profess your holy name in the name of Jesus. Mweya mutsvene simudzirwai. Mweya mutsvene makanaka makatendeka. Maita henyu nenyasha dzenyu mutsvene. O tinokugamuchirai mwanakomana waMwari. Tinokugamuchirai pakati pedu Jehovha. Umambo hwenyu ngauburukire panzvimbo ino Ishe. Tinoda kusimbiswa nemi Baba. Tinoda kugoneswa nemi mutsvene. Vamwe tinoda kunyaradzwa mangwanani ano. Ishe wemasimba wose tinokutendai. Mwari wamasimba wose tinokurumbidzai. Chivaiva muchava pakati pedu. Jehovah El Shaddai, we honor you. Almighty, all sufficient God. Have your way in our midst in the mighty name of Jesus. Kuda kwenyu ngakuitwe mweya mutsvene waMwari. Umambo hwenyu ngauburukire pakati pedu mutsvene. Tinorumbidza zita renyu mutsvene. Muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Amen. Amen. Tudangotenda Mwari mangwanani ano zvakare. Nemumwe mukana wavangotiwanira kuti tive mukati menzvimbo ino. Inguva yakasarudzika mudikani.
ifavor yatinenge tawanirwa kuti tiuye muumambo hwaMwari. Nekuti nguva yega yega yatinouya mukati make muumambo hwake, Mwari vanazvo zvekutiitira, Mwari vanazvo zvekutigamuchidza. Hanzi every Sunday patiri kuya kumunamata pane chimwe chinhu chaunotonzwa kuti chingatadza kuoneka, asi Mwari vanosangana newe. Pane chimwe chinotokatanurwa just by the fact yekuti wazvimisira kuti ndinoda kuya kuzovarumbidza Mwari ava. Toda kungovatenda mangwanani ano tichingoenda pamberi paMwari. Our first prayer point wakatasa shoko raMwari kuna mapisarema chapter 34 pa verse 1 to 3. Rinoti, I will bless the Lord at all times. His praises shall continually be upon my mouth. My soul shall make its boast in the Lord. The humble shall hear of it and be glad. Anovati, oh, magnify the Lord with me. Let us exalt his name together. Hallelujah. Hanzi ndicharumbidza Jehovha nguva dzose. Rumbidzo dzake dzichagara pamiromo yangu. Mangwanani ano zvakatinakira mudikani kuti Mwari ava timbovarumbidza. Wakatarisa patava, we are in the second half of the year, and it is only by the grace of God. Idzo nyasha dzakakodzera kurumbidzwa mangwanani ano. Toda kungoenda pamberi paMwari tichivatenda. Vamwe tinogona kuti patakatanga kugore rino pane zvataikumbira Mwari, and some of our prayers have been answered. Zvakanaka kuti timbotora stock. Mwari ava tivatende. Mumwe anogona kuti aiwa zvandiri kukumbira pane zvaakuratidzira kuti zvava kuitika. Kachanza kegore kaakuoneka. Kunyangwe kari kachanza kegore tinotenda Mwari makari, nokuti tinoziva kuti kumashure kwako kune mvura zhinji iri kuuya. Mangwanani ano toda kuenda pamberi paMwari. Mumwe unogona kunge wakabatikana uchiti pandakatangira gore ndipo pandichiri, upenyu hausati washanduka. Asi rega kuora moyo mudikani, nokuti Mwari ava vanoshanda nenzira dzatisinganzwisise nedzimwe nguva. Iye anotaura mushoko rake achiti muzvinhu zvose anoita kuti zviitire vakanaka kune avo vanomuda, avo vakadanwa sekufunganya kwake. Mangwanani ano ndinofara nokuti Mwari vakatipa nzira yokukunda nayo. Hanzi when the praises go up, his glory comes down. Bona Silas vari mutorongo havana kutarisa kuti tavharirwa, havana kutarisa kuti tiri pakamanikana, asi vakati Jehovha tichamurumbidza, Jehovha tichamunamata. Masuwa egedhi akavhurika, masvingo eJeriko akakoromoka nokuda kwerumbidzo. Mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari tingovatenda nerwendo rwatafamba kusvitswa pano inyasha, tichivatenda nerwendo rwuri mberi, tichingoti Baba tiwanire inyasha. Ngatingoende pamberi paMwari and acknowledge and honor him in his faithfulness. Mweya mutsvene makatendeka, Mwari wenyasha, Mwari wengoni, Mwari wetsitsi. Oh, glorious one, we worship you. We honor you, everlasting Father. Lord of glory, we worship you. We honor you, Almighty One, in the name of Jesus. Mangwanani ano tauya Baba, tauya kuzopa chipo chekutenda, tauya kuzowanga mwanakomana watapita, nokuti makatinakira Baba, nokuti ngoni dzenyu dzakatinakira mutsvene. Tinotenda nesimba renyu mangwanani ano. Oh, Mwari wangu ndinokutendai nokuda kwemhuri yamakandipa mutsvene. Ndinotenda nezvamunotiitira Baba, ndinotenda nenyasha dzenyu, nechipo cheupenyu mutsvene, chipo chendaramo Ishe wemasimba. Almighty One, we worship you. Tiri pano nasi nekuda kwenyasha dzenyu, tiri vapenyu nekuda kwenyasha Baba, zisati dzapedza neupenyu hwedu. Mweya mutsvene ndinokurumbidzai. Alereboshika rakashima, tsalukusukuma kausukumenda, remakasukuma kausukumanda. Almighty One, in the name of Jesus, we worship you, we honor you, O glorious one. Thank you, Father, that you are the faithful one, who is faithful in all your ways, Almighty God. Kunyangwe nepatisingazwisisi Baba, as what we know is that you are always working, that
that you never cease to work, Almighty God. Kuti muri Mwari munobata mabasa makuru. Mweya mutsvene nezita raJesu. Mangwanani ano gamuchirai rumbidzo dzenyu. Nokuti ndimi makafanira nekurumbidzwa. Ndimi makafanira nekukudzwa mutsvene. Tinokuongai, tinokutendai. Nokuda kwenyasha dzinogara nekusingaperi. Tinokutendai nepatava pegore. Tiri kuonga mutsvene. Nekutifudza kwamuri kuita Baba. Nekutisesedza mumvura dzenyu dzinozorodza. Wamasimba wose puwai mbiri. Wamasimba wose namatwai. Nekuti Jehovha makanaka. Nekuti Jehovha makatendeka. Mweya wangu unokurumbidzai Baba. Nokuda kwerunako rwenyu mutsvene. Andigone kukutendai Baba. Nokuti makatendeka Ishe wemasimba wose. Mairashika makautsuma. Mariana rakashika rakautsumanda. Munoramba muchibata mabasa makuru. Uye munoramba muri Mwari Baba. Mukati meupenyu wangu mutsvene. Ndinokuongai nekukurumbidzai. Nokuda kwekereke yenyu Ishe wemasimba wose. Maita yenyu nenyasha dzenyu mangwanani ano. Tinokuongai, tinokutendai mutsvene. Muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Tinongodzokera pamberi paMwari zvakare. Ukatarisa shoko raMwari kuna mapisarema chapter 46 verse 1 to 6. Inoti, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore we will not fear, even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though its waters roar and be troubled, though the mountains shake with its swelling, there is a river whose streams shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacle of the Most High. God is in the midst of her. She shall not be moved. God shall help her just at the break of dawn. And see, God is in the midst of her, and she shall not be moved. God shall help her just at the break of dawn. Tinongodzokera pamberi paMwari. Tiri kuzoti zvinhu zvisati zvatimirira zvakanaka munyika ino yatigere. Hallelujah. Asi Mwari watinonamata, Mwari mupenyu, ndiMwari vanorwira, ndiMwari vanoona. Zviri kuitika, it is not a surprise to him. Asi Mwari vakaiziva kuti nguva iyi ichavapo. Uye Mwari vakava nenzira yekuti tichabuda sei. Iye anoti ndinoziva mifungo yandinofunga pamusoro penyu. Mifungo yezvakanaka, kwete yezvakaipa. Kukupai remagumo rakanaka. Jehovha ane remagumo rakanaka kwatiri. Mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari. Toda kungorayira mweya wexenophobia. Toda kungorayira mweya wekudeuka kweropa. Toda kungorayira mhepo iri kufamba muguta panguva ino. Toda kungoinyaradza nezita raJesu. Toda kungotaura nyasha mangwanani ano. Tichirayira ropa ramambo Jesu pamusoro poupenyu hwedu. Tingoti, Baba, I plead the blood of Jesus upon my life. I plead the blood of Jesus upon my family, upon every foreign national. Takaiswa mukati menyika ino. Mangwanani ano toda kumira pamukaha. Nekuti anoti zita rake kana radanwa, Jehovha vakatendeka kupindura. Mangwanani ano toda kungonyaradza kuti hondo dzose padzinorongwa nemuvengi. We have a God that is above all things. Tiri naMwari vanonyaradza mafungo. Mangwanani ano toda kungoti, Baba, patinobuda nekupinda, shongo yegore, shongo yemoto, ngairidire vanotenda, ngairidire vanovavo mukati menyika ino. Toda kungodzokera pamberi paMwari. Mira samukaha as an intercessor, uchinyaradza mafungu paanosimuka. Patino
mutsvene, Mwari wenyasha zhinji, Mwari wengoni zhinji. Munowana Baba kutambura kwaita vano venyu Baba. Munyika ino yavatorwa Baba, tinotizira kwamuri mangwanani ano, tinotizira pasi peropa regwayana, mweya mutsvene nezita raJesu. Tizitya hondo Baba, nokuti dzinokundwa nemi. Imi makazviona Baba, makawana urongwa uyu tisati tauziva, asi chatinoziva mutsvene, amutendere kuti tiedzwe kupfuura nepatinogona napo, uye mushure mekunge taedzwa, Jehovha munoisa nzira yokubuda nayo. Mangwanani ano mukova ngausarurwe, mangwanani ano nzira yokubuda nayo, mweya mutsvene nezita raJesu. Mwari wenyasha zhinji, Mwari wengoni zhinji, ndinokunamatai, ndinokutendai. Onai kushungurudzika kwevano venyu, onai misodzi iri pamatama, asi muri Mwari munopukuta misodzi, muri Mwari vanorangarira. Mangwanani ano tachema Ishe, tinotaura chengetedzo patinobuda nekupinda. Ropa regwayana ngarichengete, ropa regwayana ngarirwire. Nyasha dzedenga Baba, shongo yegore nemoto ngaitifungame nekutirwira patinobuda nekupinda. Mutsvene makatendeka, ngapashayikwa chakaipa chingativira, nokuti muri kurutivi rwedu. Hatingatya, hatingavhunduka, nokuti hamuna kutipa mweya wekutsva, asi makatipa mweya wesimba. Mwari wangu, ndiri kuonga, ndinotaura rugare rwedenga mukati menyika ino yatigere. Ndinotaura kunyaradzwa kwemafungu, kunyaradzwa kwehondo Baba, nezita raJesu. Mweya mutsvene makatendeka, mweya mutsvene makanaka. Muri Mwari munopindura nemoto, amurambe makanyarara. Ishe wangu, nezita raJesu, munoti muzvinhu zvose Baba, you make it work together for our good, for we are called according to your purposes. Holy Father, in the name of Jesus, mangwanani anorumbidzwa, mangwanani anonamatwa. Ishe wangu, nezita raJesu, you are our refuge and our fortress. Ndinotaura nyasha nechengetedzo upon every foreign national in this land. May you preserve us in our coming and going. We declare your blood covering, Almighty God. Mweya mutsvene nezita raJesu, we declare and decree, O God, that no weapon fashioned against us shall prosper, by the power and authority in the name of Jesus. Baba, ndinotaura runyararo rwenyu, ndinotaura rugare rwedenga. Jehovah, kurirai in this situation. Jehovah, kurirai mutsvene werugare. Rugare rwedenga ngariwanekwe Baba. Wamasimba wose tinokutenda, tinotaura nyasha nengoni mutsvene. Iyi ndiyo tariro yedu mutsvene, kuti vanovimba nemi havazonyadziswe. Muri Mwari vanopindura, muri Mwari vanorangarira. Imi makatifudzira munyika ino. Murena werishima, marena rasheka rakaudzuma, dale rabosata raboshika. May your will be done, O glorious one. Father, in the mighty name of Jesus, we worship you, we honor you, O God. Simudzirwai Baba, powaimbiri mutsvene, muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Amen. Tinongodzokera pamberi paMwari zvakare. Hallelujah. Our God is faithful. He is a faithful God. He is worthy to be praised. Hallelujah. Mapisarema 24, verse 7 to 10. Inoti, lift up your heads, all you gates,
and be lifted up, you everlasting doors, and the King of glory shall come in. Who is this King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Lift up your heads, all you gates. Lift up, you everlasting doors, and the King of glory shall come in. Who is this King of glory? The Lord of hosts. He is the King of glory. Hallelujah. Mangwanani ano tudangodzokera pamberi paMwari. Tirikona mapisarema ari kutaura nezvekuvhurwa kwamasuo. Hallelujah. Ari kuti iwe masuo zaruka, that the King of glory may go in. Hallelujah. Mangwanani ano tuda kungoenda pamberi paMwari. Hallelujah. Tichingokumbira nyasha to possess the gates. Hallelujah. There is a gate, or there are gates that each of us are called to possess. Hallelujah. Some of these gates are aligned to our purposes. Some of these gates are aligned to our destinies. Mangwe mageti acho, it's about financial, economic influence chayo. Mangwe mageti acho, it's about financial provision, financial abundance. Mangwe mageti acho mageti utano. Wekuti utano unenga uchirwiswa ne wakaipa. But it is the gate that you need to possess. Uchiti by his stripes I am healed. Patiri kutaura nyaya yemageti ipapo. Pane mangu masuo futi atinogona kuvhurirwa nemuvengi. Aunoti wakatarisa upenyu hwako, wotarisa zviri kuitika mumhuri yako, woona kuti apa pane magedhi andakavharirwa neupenyu. Upenyu hwangu haudarike apa. Upenyu hwangu haugone kubata chakati. Upenyu hwangu kana kuti inandi hazviite kumhuri kwedu kuti vasikana varorwe. Hazviite kuti iwewe ubate mari yakawanda. Tine limitations atinenge takaisirwa nevakaipa. Asi mangwanani ano tiri kuona kuti magetsi are being commanded kuti avhurike. Hallelujah. In this second half of the year, toda kungoenda pamberi paMwari tingoti every gate that is assigned to my destiny, every gate that is assigned to my calling, let it open in the mighty name of Jesus. Ndinofara shoko raMwari kuna Matthew mushure mekunga azarurirwa kuti Jesu ndiani. Unozoona shoko raMwari richiti, I have given you the keys to the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth, it will be bound in heaven, and whatever you loose, it will be loosed in heaven. Jeremiah oti ndakupa simba, ndakuisa pamusoro peushe, ndakuisa pamusoro pendudzi kuti ugodzura, kuti ugobvarura, kuti ugokoromora nekuparadza manomano wakaipa, uye ugodyara nekusima zvakanaka zvaunoda kuona pakati peupenyu hwako. Mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari. Iwe ndionoziva upenyu hwako. Paunoona kuti ndakavharirwa nemuvengi, panapa I'm being shortchanged by the enemy. Asi toda kungoti masuo ese anorwisana neupenyu hwangu, anokakavadzana neremangwana rangu, anorwisana nevana vangu, ndinoavhara nezita raJesu. Masuo ose akandinakira, masuo erugare, masuo emufaro, tisunungure masuo atinoda kuona. Iwewe as an individual, you have the power to speak over your life. Nokuti akati ndakakupa isimba kune vakamugamuchira, akavapa simba. Akati takagamuchira simba kana mweya mutsvene auya pamusoro pedu. Iye akauya pamusoro pedu. Ngatingoendai pamberi paMwari, and you just command the gates that you want to see open to open. Nekuti aregedze masuo aya ane madzimambo akaabata. Asi paakuda anoti chiregedza. Yava nguva yekuti ndiende to the next level. Mweya mutsvene nezita raJesu. Ndinokuongai mweya mutsvene waMwari. Baba ndiri kukutenda Ishe kuti makatipa simba Baba, makatipa simba rekukoromora, makatipa simba rekudzura Baba nezita raJesu. Ndinorambidza masuo eleki, ndinorambidza masuo epoverty pamusoro peupenyu hwangu nevana vangu. Ndinoarambidza masuo wakaipa, masuo anorwisana nemufaro wangu, anorwisana neremangwana rangu. Ndinoavhara mangwanani ano nezita raJesu, nhare dzose dzewakaipa. Ndinokutendai Baba neushereketwa hwose hwewakaipa pamusoro peupenyu hwangu nemhuri yangu. Ndinoushereketwa
ndinoshayisa simba nezita raJesu. Baba ndinotaura nyasha. Baba ndinotaura ngoni. Ndinotaura masuwa ezvakanaka. Sekureva kweshoko renyu Baba. Kuti kana uchida kana uchitenda uchadya zvakakora zvenyika. Mangwanani ano Jehovha. Ndinoda uye ndinotenda. Ndinodeclare zvakanaka. The best of the land upon my family. The best of the land upon my children. Father, in the mighty name of Jesus. Mangwanani ano ndinotaura nyasha. Mangwanani ano ndinotaura kugona kwenyu. Ndirangarirewo mutsvene. Ndinouya nemhuri yekwedu mutsvene. Zvinotedzana neropa. Nerana rakashika. Rena rashika rakautsuma. Salakasukuma kausuma. Remakatukumaka kautsukumenda. Nezita raJesu. Kiyalera moshika rakashima. Alera mokoshima. Magetsi anti-progression. Magetsi anti-delay Baba. Ndinowaparadza nezita raJesu. Mweya mutsvene neropa regwayana. Ndinotaura nyasha, ndinotaura ngoni. Zvese zvakamira munzira yangu. Zvese zvinotiisa destiny yangu. Ndinozvirayira nezita raJesu. Ndinozvishayisa simba nezita raJesu. Mweya mutsvene ndinotaura nyasha. Mweya mutsvene ndinotaura ukuru wenyu. Ndinokuongai mweya mutsvene waMwari. Kuti Jehovha ndimi munoenda mberi kwangu. And the gates submit to your authority, O God. They submit to your power, O God. I possess the gates of economic influence. I possess the gates of regional influence. Father, in the name of Jesus, every gate aligned to my destiny, I command it to open in the name of Jesus, that the King of glory may come in. Who is the King of glory? The Lord of hosts is the King of glory, who goes before me in the name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, I worship you. I honor you, O glorious God. I honor you, I glory in your holy name. I thank you, Lord, that it is done. I thank you, Lord, that it is finished. In the mighty name of Jesus. Holy Father, we worship you. Ndinokutendai mutsvene. Ndinokurumbidzai Jehovah. Nekuti makatendeka. Nekuti ngoni dzenyu Baba dzinogara nekusingaperi. Wamasimba wose ndinotaura runako rwenyu. Ngaritonge nekubata ushe. Muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. My last prayer point. Todangodzokera pamberi paMwari zvakare. Todangonamatira kereke yaJehovha. Hallelujah. Toda kungoenda pamberi paMwari. And we pray for unity. But ndichingonzwa mukati mangu kuti let us pray against the spirit of taking offense. Chinoitika kuti ndechekuti patinoshanda takawanda kudaiso. Pamwe pacho unogona kutsika munhu. Kana kuti mumwe munhu anogona kutsikwa newe. Not because it was intentional. Asi nekuti zvinhu zvinowanika panongoshanda vanhu vakawanda. Hallelujah. Asi toda kungokumbira nyasha kuti kana zvichinge chaitika anogona kungova mashoko atongotaurwa nemumwe pasina chaari kuintenda chakaipa. Asi mashoko yaya anogona kunobata mumwe zvisina kunaka. Wona kuti mumwe anoguma atotora offense. Mumwe ototi aiwa ndichatoende kuchechi nekuti abatirira chigumbu. Saka toda kungoenda pamberi paMwari. And we want to pray against the spirit of taking offense. Hallelujah. Mumwe anogona kutoofendeka, shoko rinogona kuburuka. Wotofunga kuti shoko iri rakanangana neni ndini ndataura. And wototora offense. Wogona kubva wotozvibudisa muchechi nekuti hanzi vanditaura. Asi mangwanani anotoda kungokumbira nyasha kuti Baba patiri kunamata panzvimbo iyi, patiri kudzidza nezvechiKristu ichi, Baba tigonesei kuti patinorarama kana zvichimboitika mukati memhuri kuti pane pangu pamunombotadza kunzwisisana kandi munotsikana, zvingagotadza seiko muimba yaMwari. Asi paakuda a spirit that goes above that, inoti handibate chigumbu, handibatirire, I will not become bitter, but I will easily release
and easily forgive. Saka toda kungoenda pamberi paMwari kuti wachowanire nyasha. Nekuti zvinoitika ndezvekuti when the Spirit wants to move, think of it as a pipeline. Yekuti hongu takagara pabhenji rimwe chete, asi kana pane dziri kukwata pakati pedu, it hinders the flow of the Spirit. It becomes a clog in the pipeline. Yekuti yabva uku ichifamba payasvika pane clog apa, mweya uchanyatse kugona kufamba because pane resistance. Asi patiri kuya kuchechi toda kuti Baba tiri kuda kupona. Tiri kuya panapa kuti Mwari vasangane nesu. Pashaikwe chingamira munzira chekuti mweya mutsvena uchanyatse kugona kubata nesimba rawo. Nekuda kwekuti takabatirana zvigumbu mukati mekereke. Mangwanani ano, let's just pray against the spirit of offense. Tingoti Baba tibatsirei. Mweya mutsvene tigone sei. Patiri kuya kunamata uko. Kungoti Jehovah ngavakurire. Muma departments matiri kubata. Tingotaura mweya weunity. Mweya wekungobatirana. Tingoti offense, you have no room in this house. Spirit of division, we have no room in this house. Ngatingoenda pamberi paMwari tichingokumbira nyasha nekuda kwechinhu ichocho. Mweya mutsvene makanaka makatendeka. Ishe wangu ndinokutendai. Nekuti imi ndimi munovaka kereke yenyu Baba. Mukuti unless you build the house, those who labor in vain. But we thank you, O God, that you are the builder of this house. Uye munoratidza Baba panoda kuvakiridzwa. Mangwanani ano nezita raJesu. We pray against the spirit of taking offense. Baba nezita raJesu. Imi munotaura mshoko renyu Baba, that human anger does not produce the righteousness that you require. Saka mangwanani ano tiri kuya pamberi pausu wenyu. Tichisuma basa renyu panzvimbo ino muruoko rwenyu. Baba kuti ngaririndirwe nekuchengetedzwa nemi. Pakubata kwedu in our various departments. Father, we declare the spirit of unity. We declare the bond of peace, the bond of oneness, O God, that it may reign in our midst, that it may have power in our midst. Holy Father, in the name of Jesus, Father, we worship you, O God. That let the peace of God rule in your hearts, the peace to which we are called to as members of one body. Father, we declare your peace upon this house. Oh, mweya mutsvene nezita raJesu, ndinotaura nyasha, ndinotaura ngoni. Vakai kereke yenyu Baba, pose pakakoromoka Ishe, ngapanatswe nezita raJesu. Tinorayira ropa raBaba Jesu. Basa renyu richengetedzwe Baba, kubva kumabasa omuvengi, kubva mukuronga kwemuvengi Baba. Ishe wemasimba wose nezita raJesu. Mwari tinokutendai, tinokuongai. Tirangarirei patiri kubata basa iri Ishe. Mweya mutsvene waMwari, kuti mimwe nemumwe wedu Baba tive nemweya wekuzvininipisa, tive nemweya wekuzvidzora Baba nezita raJesu. We pray for a sweet spirit, O God, a spirit that easily forgives, a spirit that easily lets go. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for this service, Almighty One. We thank you for your wonder-working power, that you are here in this place, O God, that you are here in this room, Almighty God. Oh, mweya mutsvene tinokutendai. Umambo wenyu ngausvike uburukire pakati pedu. Tinotenda nenyasha dzenyu dzamatiwanira mutsvene. Tinokurumbidzai Ishe wemasimba wose. Torai nzvimbo yenyu pakati pedu, muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Timbomhoresana mangwanana nhasi muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tikobao genana titikobao genana titikobao genana tingomusa wangotikobao bao genana titikobao
Jesu. Hallelujah. Diani wandibata simbarangura Buddha. Oh, diani wandibata simbarangura Buddha. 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 Oh, diani wandibata simbarangura Buddha. Diani wandibata simbarangura Buddha. Oh, diani wandibata simbarangura Buddha. Diani wandibata simbarangura Buddha. Mawoko kuna Jesu. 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 Chisungo chikutenda. Chisungo chikutenda. Chisungo chikutenda. Yosunga yera mai, yosunga yera. Yosunga yera mai, yosunga yera. Chisungo chikutenda. Chisungo chikutenda. Chisungo chikutenda. Mapita Jesu mama kumani konera. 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 Mauza Jesu mama kumani konera. Mauza Jesu mama kumani konera. Wamatamsara, ukotenerera. Wamatamsara, ukotenerera. Wamatamsara, ukotenerera. Wamatamsara, ukotenerera. Batari patuse na wewe. Batari patuse na wewe. Batari patuse na wewe. Tamira mwaliwe. Tamira mwaliwe. Tamira mwaliwe. Tamira mwaliwe. Tamira mwaliwe. Tamira mwaliwe. Roho mawoko. Mawoko titwe. Roho mawoko. Mawoko titwe. Roho mawoko. Roho mawoko titwe. Roho mawoko. Roho mawoko titwe. Visa bachi diwane. Visa ubate. Visa bachi diwane. Visa bachi diwane. Visa diwane. Visa bachi ubate. Visa diwane. Visa bachi diwane. Visa diwane. 1, 2, 3, go. Celebrate. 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 Jumbo jumbo mlenga tu. Jumbo jumbo mlenga tu. Jumbo jumbo mlenga tu. Jumbo jumbo mlenga tu. Muri kweroko. Ganizonoisi. Mururu na betiro kuna chasa. Chefunga chakangwara satani. Satani baba. Chefunga chakangwara satani. Satani baba. Majeta uyane utano. Satani baba. Majeta uyataka mfuma. Satani baba. Majeta uyatishi driver.
coconut chest. Oh, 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 coconut chest. Wakasirira here. Sakasa wira wako. Sakasa wira wako. Wamwana here. 1, 2, 3, go. Check. Would you check a line? Holiday. Check. Pale washiro kabira, pale washiro. Todada na ye Jesu todada. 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 Iye wakaliba msara. Iye wakaliba msara. Iye tokunipa shgere. Iye tokunipa shgere. Iye tokunipa murabo. Tati tokunipa murabo. Hey hey. Hey hey. Hey hey. Tati tokunipa murabo. Tati tokunipa murabo. Tati tokunipa makubo. Tati tokunipa makubo. Hey hey. Hey hey. Hey hey. Musitera Jesu, hallelujah. Wari kufara shete kanuono saitini. Hallelujah. Oh my God. How many of you love reggae music? Can I see your hands? Can I see your hands? How many of you love reggae music? Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, love. Our God is an awesome God. Woo! Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, love. Our God. He reigns. Yes, He reigns. Yes, He reigns. He reigns from heaven. Love, our God. He's an awesome God. He reigns. Yes, He reigns. He reigns. Yes, He reigns. He reigns from heaven. Love, our God. He's an awesome God. Check. Our God. He's an awesome. He reigns. From heaven above with wisdom, power, love. Our God is an awesome Our God. God, our God. He's an awesome God. Shoot, He reigns. shoot. From heaven above with wisdom, power, love. Our God is an awesome God. He reigns. Yes, He reigns. He reigns. Yes, He reigns. He reigns from heaven. Love, our God. He's an awesome God. Come on. He reigns. Yes, He reigns. He reigns. Yes, He reigns. He reigns from love, our God. He's An awesome God. Sing. Our God. He's an awesome. Shoot, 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 shoot. From heaven above with wisdom, power, love. Our God is an awesome God. Yes, our God. He's an awesome God. He reigns. He reigns. From heaven He above reigns. with wisdom, power, love. Yeah. Woo! He reigns. Yes, He reigns.
Jesus. He reigns. Yes, he reigns. He reigns, yes, he reigns. He reigns from heaven. Love our God. He's an awesome God. He reigns. Yes, he reigns. He reigns, yes, he reigns. He reigns from heaven. Love our God. He's an awesome God. Before I leave, before I go, I don't see it song. Dinova Kwabu Dino Yenda Maposori yangu Aiwakunde Hallelujah. Maungange shuli maungange shuli che Yesu izwa mazwi Church.
kuchema kwevana venyu makatendeka mangwananano tinopa mbiri nerumbidzo kwamuri nekuti rumbidzo ikaenda pachigaro chenyu mangwananano usvene hwenyu hunoya pakati penu. Mwari chinzweiwo Mwari nekufara netsitsi dzamunopa vamwe ngadziuye kwatiri mangwananano. Makanaka Jesu, makanaka Changamire, makanaka Musharukwa, iyeni munonzwa vanhu ndosaka tichikunamatai. Jehovha ngaongwe, wakacheneka wakarurama, mudzikinuri waIsraeri asingarari hope kana kukotsira. Wakacheneka Mwari uyu, mangwananano tinokuonga. Tirangarirei Jesu, mangwananano tinochema pamberi penyu, iyemi makarurama. We worship you, Jesus. Glory be to your name. Yes, Lord. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We glorify
Father. You are worthy to be praised, oh Lord. We magnify your name, Jehovah. You are worthy, Messiah. Father, you said in your name, Almighty Father. Oh Lord, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus, you are the Lord, Lord of Lords. Father, we exalt your name this morning. You are worthy, Almighty Father. Thank you, Jehovah. Let your holy name be glorified. Father, let all the angels, Daddy, holy, holy are you, Lord God Almighty. Father, we thank you. We magnify your name, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We thank you, Jesus. Your name, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Oh
Jesus. We glorify your holy name, our God. You are worth of our praises this morning. Mwari makatendeka, zita renyu Mwari rinamatwe, zita renyu rikudzwe. Iyemi makakodzera nemiri yose. Mwari wakafanira nekuvonga, Mwari wakafanira nekunamatwa. We thank you, Jesus, for your holy name be glorified this morning. You are mighty warrior. Mwari vanotirwira hondo dzedu, Mwari vanotimirira pahondo dzedu. Tinokutendai, mighty warrior. We thank you, Jesus, for your holy name is greater than any. Zita ramambo Jesu. We thank you, Jesus. We thank you, our Lord. Mighty name of Jesus. Amen, church. Amen, church. This morning, I just want us to give praise to our God. I want us to just say, God, thank you for the gift of life. We might pray for everything else, but if you don't have good health, it's as good as if you are dead. Right now, as we are giving a shout praise to our God, just think of someone who's laying in hospital. The only thing that they're praying for is just to say, God, if you can just heal me. That person is not even worried that even if I get healed, I don't have a job. Even if I get healed, I don't have a house. The only thing that they need is their life back, it's their health back. So as we're giving a shout praise to the King of Kings, just say, God, thank you for the gift of life. Thank you, Father God, for the gift of life. It is not by might, it is not by power, but it is by the Spirit of God. It is by the Spirit of God for me to be alive today. It is by the Spirit of God for me to be here today. It is by the Spirit of God for me to live today. It is by the Spirit of God. Thank you, Jehovah. Amen, church. This morning, we want to welcome our pastors, Pastor Chirichi and Mama Chirichi. We just want to say thank you for your life, our pastors. We love you. You can take your seats. We want to welcome, yes, you can be seated. We want to welcome the Board of Elders this morning. And we want to welcome all the leaders that are in this ministry this morning. Muzita ra Jesu, amen. Muzita ra Jesu, amen. I would also want to welcome all the fathers that are in this ministry. Muzita ra Mambo Jesu, amen. I want to greet all the mothers that are in this ministry, our youth, our teens, and our Sunday school. Sunday school, hello. You can go to your classes. This morning, I want to appreciate our praise and worship team, Muzita Ramambo Jesu, amen. Today we have one item, so I'm going to call Anashe Charakupa to come forward for his or her item. Let's clap hands for him or her as she comes. Luke 6 verses 38. Give and it will be given to you, good measure, running over, will be poured into your bosom. For with the same measure you use, it
to back to you. Amen. Thank you so much, Anashe. Thank you so much. I don't know, do we have any visitors this morning? Do we have any visitors? If we have visitors, can you show by raising your hand or just waving for us? Okay, I'm not seeing any hands, which means we have me and you, we need to invite people. We need to make sure that we go out there and we evangelize. Amen. So right now, without wasting much of your time, I would like to call the church secretary of today to come and give us the announcements of this week. Thank you. Tirambe tichivarovera maoko mairi nekuti tungamirira kwakanaka. Ruremekedzo rwangu kuna mufundisi nemimose mauya kukereke regai tisvike patinopanana zviziviso zvedu zvesvondo rino. Ndichatanga nezviziviso zviri kubva kuna namama. Sister Rumbi, gadzirirai movha mauya momira neni mugozopa chiziviso chenyu. Chiziviso chekutanga chiri kubva kuna namama, vari kuti nhasi panopera svondo vari kutengesawo maitsi. Saka ngativasapoteiwo, ngatingoti panopera chechi lunch yedu tibva tangodyira pano. Uyezve zvazvinongoreva ndezvekuti vese vanositengesa nhasi topawo mukana vana mama vaita sei vambotengesa. Chiziviso chedu chechitu chiri kuti vese vanoda kujoina catering team ngationei mai Mutakiwa tinyorese mazita. Mai Mutakiwa ndokumbirawo muuyezve pamuri kuitira vasingakuzivei. Vari kukitchen. Saka I think vese vanoda kuvaona munozongoenda kukitchen kana kunomira paki. Alright, avo vari kuuya vari kumashure. Saka vese vanoda kujoina catering team ngativaonei. Chiziviso chedu chechi3 chiri kuti vana mama, let's diarize these events. Ndoma events ari kuuya achibva kuna namama. Musi waSaturday 18 July tine prayer walk kuKlufendale Nature Reserve. Nguva dzacho 7 AM, so ndo nguva dzekusangana ikoko. Musi wa8 August kune Mother and Son Day, tichaziviswa zvizere panhau iyi. Friday 28 August kune all night prayer pano pachechi. Saka ngatigadzirirei. Then Saturday 19 September kune ladies high tea plus ladies empowerment seminar. Tichaziviswa zvizere kana mazuva acho aswedera. Ndo paperera zviso zvedu zviri kubva kuna mama. Rega nitore mukana uno kupa Sisi Rumbi vatipe zviri kubva kumatinzi. Mr. Jesu, amen. Mr. Jesu, amen. Thank you, Secretary. Zviso zvandinazvo zviri kuenderana nemateens. Taikumbirisawo vabereki vane mateens kuti mutumire vana kuchechi. Ku-intercession kwedu our attendance is dropping. Saka taikumbirawo kuti vanokwanisa tikasike kusvika intercession inotanga na9 ichipera na 9:30. Saka taikumbira kuti vanokwanisa mutumire vana vauye, especially ma-teenagers. Tinamate pamwe chete. Then chimwe chiziso chandinacho ndechekuti musi wa16 it will be on a Thursday. Tokumbira vakomana vese ma-teenagers vasvike wauye commission house na 10 o'clock dzemakuseni since tichiri paholiday. From 10 o'clock inonga iri Thursday kusvika musi Friday in the afternoon around 1-2 tinonga tiine vakomana on Thursday 16 July. Then 17 July vasikana vosvikawo na 2 kusvika musi Saturday kusvika kuma around 12. Then from 12 tichazoya nevasikana vese kuchechi. So musi Saturday tosvika panapa na chechi matinzi ese tinovakumbirawo kuti vauye. Ndichadzokorodza musi wa16 na 10 o'clock mukomana wese muteen ari kutarisirwa kuti ange ari ku mission house.
vachisvika pamission house. Then tinonga tine program yedu ichapera musi weFriday masikati. Then yevasikana yotangawo musi weFriday masikati na2 kusvika musi weSaturday. Then na 12 o'clock musi weSaturday ma-teenagers ese anonga ari pano pachurch tichipractice because Sunday yacho inonga iri teen Sunday, so we want to prepare for our service. Saka taikumbirisawo vabereki, ndakumbirisawo salida wema-teens, tokumbirawo mutipe vana tishande nawo. This is going to be a special day, and it's so unfortunate that this day we only get it once a year, so we want to make the best out of it. So nanchikumbirawo kuti mutipe vana, even patichaita girls night ne boys night, tokumbirawo kuti mutipe vana vange vachidzidziswa, because you know what is going around, the LGBTQ what zviri kuitika. Saka takumbira kuti mutipe vana vauye vadzidziswe kuti varambe vachirarama vari munashe. Maita basa. Thank you so much, Sister Rumbi. Ngatibatirane kereke. Chizviso chakanaka chekuti vana vedu vanodzidziswa. Chero Bible rinoti vanhu vangu vanoparara nekushaya zivo. Yewo mukana wekuti vana vedu vawane zivo. Let's avail them. Ndokuti rega ndisvike pandinopa zviziviso zvekereke yese. Mangwana Monday tine prayer and fasting. Tichange tichibreka pano kubva nenguva dza5 kusvika nenguva dza6 p.m. Mufundisi vanenge varipo pa online lunch hour. Saka ngatijoinei tiite login tishumirwe tiri kumabasa nguva dzelunch yedu. Uyezve China nenguva dza7 p.m. tine our midweek service. Let's kindly log on tishumirwe in the comfort of our homes. Chiziso chedu chinotevera mufundisi musi wechipiri chino kubva nenguva dza9 a.m. vanenge vari pano pakereke vanoda kuvaona. Let's make a booking through his office kusvika nenguva dza3 p.m. Asi mufundisi havaonekwe chipiri chega chega, chero pamwe pamunoimisira kuvaona, you just have to make an arrangement neofisi yavo kuitira kuti muonane navo. Chiziso chedu chinotevera ngatibatirani nema-cell leaders edu in regard ne-mission house. Nhasi panopera service tinenge tine baby dedication and baptism. So vane vana varoda kuti vakumikidzwe kunashe ngatinyoresei ku-information desk kuna Sister Enes apo pane media. Vane section yavo ipapo tigopa mazita kuitira kupreparewa kwema-certificates. Musi wa26 July tichange tine Holy Communion yedu, saka vanoshanda pamuviri washe ngatigadzirirei. Tinongoramba chikurudzirwa kuti tiende pama-social media platforms edu tichishare, like zvinenge zvatumirwa ipapo. Sunday inotevera kereke wanawo waunokoka ashumirwe, angave muvakidzani kana watinoshanda navo, wanawo waunokoka auye kukereke. Pano tinobvisa zvipo nezve10. Takaitirwa zvakanaka, tine nzira 4 dzatinokwanisa kuita izvi. Saka ngatibatiranei nebasa rashe kubudikidza nezvipo nezve10. Nhasi hatina vaenzi, saka handina wandiri kusangana naye after service. Ndopaperera zviziso zvedu zvesvondo rino, ndichidzorera nguva kune vandipa. Thank you so much to our secretary. I almost forgot. At this moment, I just want to welcome all our online viewers. Feel welcome. And also, I would like to take this opportunity to greet my leaders, Mama and Baba Watenga. You are welcome in the house of God. And also, my ends are too much now. I would also want to greet my cell group, north of Ondekas. Hello. Amen. Without forgetting my special people, I would like to welcome my Puti Bey, Mr. Mahere. And our 2 kids, Elona and Alake Musitaraje, so amen. Right now, Tose Takasimuka, Ngati Kamchirei Baba Vedu, Mufundisi Vedu, Pastor Chirichi.
Yes, we can keep on clapping our hands until he comes. Hallelujah. Mumawoko enyashandino gara pane zakendo zorora Yeo ndidzidzisa shoko upenyu mumaoko Imo mumaoko Amari mumaoko Amari Adisochi Adisochi Oh mumaoko Oh mumaoko Amari mumaoko Amari Adisochi Adisochi Oh mumaoko Oh ishe mumaoko Amari mumaoko Adisochi Adisochi Papa mumaoko Oh mumaoko Amari mumaoko Adisochi Adisochi kana Oh mumaoko Amari Muzita ra Jesu Hallelujah Muzita ra Jesu Hallelujah Ndisati ndashumira toda kuti tigoimbirwa zvakare nepraise team ungonamatira chinhu 1 this morning chaunoti Mwari kana mandinzwirawo nyasha ndiitirewo munoziva we have friends every season that you go there are certain people that have been put to your life but one thing that does not go away is the grace of God kungoti wewe uri mumaoko aMwari ndoda kuti mangwanani ano ungonyengeterera chinhu 1 paprayer request ino chinhu 1 chaunoti Mwari kana mandinzwira nyasha nekuti ndauya kuservice yanhasi chingondiitiraiwo this thing patinoita minamato iyi inoita sekuti pamwe tiri kutenderera kana tiri panzvimbo 1 but that request yekuti Mwari ndatouya kuzokunamatai chingondiitiraiwo chinhu 1 ichi chandakukumbirai. Do you know Mwari vanoda kukumbirwa nesu nekuti ndibaba vedu and he has pleasure in honoring our request. Kangoti praise team mungotiimbira zvakare 1 more song. Munhu ungowana andigoni kukuudza chekunamatira because my situations edu akanyanya kusiyana. Manzwa zvandikuedza tsanangura. My situations edu akanyanyisa kusiyana anogona kutokubatsira panyaya iyi. It's not me, it's the Holy Spirit to reveal to you what you need to ask from the Father so that the Father may do it unto you. Praise him. Ndimi ishewemba ino tsona mata tsonga
mairi Huya imu zonke Ishe wemba ino zonka Nasi huya Ishe mu zonke Ishe weba ino zonga Timi Ishe weba ino Timi Ishe weba ino Zona mata Zonga Timi Sheba ino Timi Weba Zona mata Zonga Uyai Mutoke Chimbofungama pauri papo kana uchikwanisa kuzvideretse pamberi paMwari uwane chaunokumbira kuna Mwari kwete zvinhu 10 aibuda ropa akangoti ndipore aisaona akangoti ndione Mwari verugare ngavakugonese pauri kunyengetera. Have a sincere heart to speak to the Lord and ask one thing that you say, kana mandinzwira nyasha mangwanani ano Mwari wangu, kana marangarira henyu muranda wenyu, kwete nekuti pane zvandagona asi nekuti ndiri mwana wenyu. Chimbonamata pamberi paMwari kwete nekuti pane zvavagona aiwa pamwe hazvina kutomira zvakanaka, pamwe mafambiro haana kumira zvakanaka, but mangwanani ano iti Mwari, kana marangarira muranda wenyu, kana marangarira henyu upenyu hwangu. Chimbovana chaunokumbira pamberi paMwari chimwe chete chaunoti Mwari, ndirangarirei mangwanani ano,
ndiitireiwo zvakanaka, nekuti shoko renyu rakati we must ask in your name and it shall be done unto us, so that the name of the Son may be glorified in the Father. Chimbonyengetera iti Mwari ndirangarirei chinhu chimwe chete chauri kuti mangwanani ano musevhisi ino, Baba vari kudenga, kana mandirangarira hausi kukumbira nekuti pane zvavagona, hausi kukumbira nekuti pane chavatadza, uri kukumbira nekuti uri mwana waMwari. Iye akavimbisa kuti achazadzisa. Ndinotenda mangwanani ano kuti pane zviri kuitwa nemusharukwa muupenyu hwako, and the Holy Spirit has revealed it unto you, that you may ask what you are asking, and the good Lord, who is full of mercy and grace, is going to do it unto you. Muzita ramambo Jesu, Father, we thank you, we exalt your name, we glorify your name. Hallelujah. Ngaku itwe Kuda kwe gaku itwe gaku itwe kuda kwe nyungaku kuda kwe nyungaku iko kuda ishikaku iko kwe kuda kwe nyungaku iko kuda Baba gaku kwe ishe we are nasi tidzokere pamberi paMwari zvakare tingotenda Mwari kuti pakatanga zviri kutaurwa izvi hatisati taita anopinda pano
akabatwa akamanikidzirwa mumota kana akaitwa zvaakaitwa, nekuti tiri kunzwa kuti vamwe vari kungotorwa vachiendeswa kudzimba vasingadi, whether une mapepa kana hauna. But God has been faithful to our request that protect us, protect our children, protect where we are going. We just want to take this moment of just thanking him, kungovatenda Mwari nebasa rakanaka rakadai uye basa ravacharamba vachiita. Baba, tinokutendai mangwanani ano, makanaka makatinakira. Baba, munonzwa minamato yedu. Ndiri kukutendai nekuchengetedza kwamuri kuita kereke ino, kuchengetedza kwamuri kuita vana venyu Mwari, kungotirwira kwamuri kuita Mwari, kutikomberedza kwamuri kuita Mwari. Zita renyu Mwari ngarikudzwe, remekedzwai nenyasha dzakadai, piwai mbiri nekugona kwakadai. Rambai muchitifukidzira nekuti ndimi Mwari wedu. Hakuna rimwe zita ratakadana kana ratakanzwa kusiya kwezita renyu. Mangwanani ano tinokutendai Mwari, mangwanani ano tinokusimudzirai Mwari, mangwanani ano tiri kutenda nyasha, mangwanani ano tiri kutenda simba renyu. Baba, kudzwai, Baba, kurambai muchisimudzirwa nekuti ndiri Mwari vakatendeka. Muzita raJesu. Father, we worship you. Amen and amen. Thank you so much, praise team. I'll call you again when I need you. Mwari ari mubatsiri wedu, tingatore nzvimbo dzedu. I want to acknowledge and thank the Lord for the praise team and all the departments that are working. I also want to thank my Komba Choto vanga vachilida intercession. Muzita ramambo Jesu. Amen. Hallelujah. Ndoda kutenda Mwari zvakanyanya zvakare, ndichitenda Mwari nekuda kwamai mahere vanga vachititungamirira is our MC of the day, nababa nyamunga vatipa zviziviso. Muzita raJesu, leadership yese inzwai kugamuchirwa. Handei kubhuku ya Genesis chapter number 22 verse ya 2. If I'm not mistaken, put it there. Ipapo Mwari akati, tora mwanakomana wako mumwe oga, Isaka, iye waunoda, uye uende kunyika yeMoria, umubayire ikoko sechipiriso chinopiswa pane rimwe gomo randichakuudza. Then he said, take now your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering on one of the mountains, of which I shall tell you. Nganganchifunga. Thank you. You can take your seats and give that young lady to continue. Nganganchifunga. Thinking Kuti dai Mwari that if God had told Abraham vakauza Abraham gomo raanga achienda, the mountain that he was going to, obva audza Sara, and tell Sarah, ndakunouraya mwana. I'm going to sacrifice the son. Sara aigona kutera, Sarah would follow otora mwana wake. and take his son. Vana baba vese vari pano All fathers here vanonzwisisa nyaya yandiri kutaura. understand the Kana issue I'm talking wakuda about. kurova mwana, If you want to beat mai the vacho child, vanobva vatirova inini. the mother will say, beat me instead. Vangani venyu vakambosangana nesituation iyo, musasimudze maoko, munotadza kudzokera kumba. Kuti uda kurova mwana, That if you want zvobva to beat zvanzi your rova child, inini. and they say beat me Saka instead. Sara aigona kuti kuna So Abraham, Sarah would say to chirega Abraham, kuuraya mwana, don't sacrifice the son, chiuraya inini. sacrifice me instead. Alright, nhasi da kuticha nakutaura nyaya yerevelation. I want to talk about revelation. What is revelation? Chii chinonzi chizaruro? Why does God reveal things to us? Nei Mwari vachizarura zvinhu kwatiri? Okay. The general revelation is knowledge of God through nature, history, and conscience. That is the general revelation. We define general revelation as literally means
or uncovering or removal of veil. It is God's manifestation of himself that humans can know him and fellowship with him. Revelation is when God reveals himself to us, Mwari paanozvizarura that kwatiri, he may fellowship with us, kuti vawadzane that nesu, we may know him. kuti timuzive. You know, I was thinking, chiti, pamwe pacho tiri kutsvaga revelation. And for sometimes we are looking for revelation You know, iri too big. that is too big, But Mwari vachida kutiratidza zvinhu zvidiki diki. but God wants to showing us small things. In 2022, In 2022, ndaiverenga mascriptures ndisingamanzwisisi. I was reading scriptures but could not understand them. Aitsanangura zvevanhu vaiita zvinhu That would explain of people doing things zvaisanzwisisika, that was not understandable. until I met another servant of God. Kusvika ndazosangana nomwe muranda washe Vakati Mwari ari kutaura newe. and say God is You speaking to need you. to accept it. Unofanira kugamuchira. Munoziva here kuti muupenyu Do you hwatinorarama know that in the life that we live, pane small revelations that you need. pane tuzvizaruro tudiki Unogona twaunoda. kurwa nemunhu anokuda You can fight with a person that loves usati you wazarurirwa kuti munhu uyu anotondida zveshe. before you are revealed that this person loves you for real. Unogona kujaja munhu You can judge someone by human sight using maziso emunhu usati wazarurirwa before you are revealed chakawanzika chiri maari the hidden naMwari. things that is in that person by God. Ukapiwa revelation naMwari, If you are given or chizaruro naMwari, ukaudzwa a word or naMwari, if you are told a word you by still God, need revelation to implement the word. unoda chizaruro kuti ugone kushandisa shoko iroro. Ndiri kutarisa yandaverengesa kunzi enda unouraya mwanakomana You say, go wako and sacrifice your son waunodisisa that you love the most pagomo on the randichakuratidza. mountain that I'm going to show you. Panobuda revelation iri kubva kuna Mwari, Chizaruro chinobuda that is coming from God. or wisdom Or uchenjeri. iri kuti Abrahama haasi kuudza mwana That is saying Abraham is not telling his kuti son Isaac taakuenda kugomo, that Isaac, we are going to ndiri the mountain. kunokuuraya. I'm going to sacrifice Even you. mwana paanobvunza Even the son when he kuti asks huni tinadzo, that we have moto firewood, tinavo, we have the chibayiro chiripi. where's the sacrifice? Isaac anowana, Abraham anowana wisdom Abraham gets yekuti wisdom Mwari vachatipa. of saying God will provide. Dai Abraham akadaidza varanda vese, If Abraham had called all his obva servants adaidza mukadzi wake, and call his wife obva aita banquet, and have a banquet, taakuonekana naIsaac, that we are now departing with taakunouraya Isaac, we are Isaac, going to slaughter ngaadye Isaac miu yake He yekupedzisira, must eat his apfeke last hembe meal dzake dzakanaka and wear his nice kekupedzisira, clothes for the imi last mese time. muonekane All of naIsaac, us and nekuda give kwekuti God Mwari vaakuda kuti because God ndimuuraye. wants me to slaughter him. Zvaibuda here. Pamwe pacho Mwari akataura newe, At some point, if God speaks you to need you, wisdom unoda to uchenjeri carry the word of God. kuti ugone kutakura shoko raMwari. Hausi kuda kudaidzira. We don't need to Pane zvimwe announce. zvekuti kana Mwari There are akakuzarurira, other things if God ari reveals kuda to kuti you. ufambe wega He murevelation needs you to walk usati all by yourself watanga in that kudaidzira Before kuvazhinji you start kuti announcing kune to many randagamuchira rabva that I kuna have received something from God. pane murume uda kuti kuzoverenga Jonah 1, 2 and 3. Jonah chapter 1, 2, and 3. Bhuku yaJohn, yaJona, not The John. book of Jonah. Tese tinoiziva. We all know it. Kwaive neguta hombe rainzi Tashish, There's a big Nineveh. city called Nineveh. Rinotinzi it was a great city Inonzi raiva guta with a guru, great king, raiva namambo but mukuru. rakanga rabva panzvimbo But it did not from the raakufamba position. zvisizvo. Jona kwakunzi chienda unotaura neguta iri. And Jonah was assigned to go into Amunzira, when he was on his way. akatya He got afraid. nekuda kwemagnitude yepopularity yamambo, Nekuda kwekukura kweguta akati iroro. handigoni kunotsuura mambo And uyu, he said, I cannot go and defeat akaenda this king. kuTashish. And he went to Tarshish. Zvinhu zvaMwari zvinogona kuita kunge confusion, Things of God can appear as but when confusion. God is making his own things, Asi Mwari vachigadzira zvinhu zvavo. kwaakubva amuchikepe, When he was now in Mwari the vakati ship, rwendo rwarusirwo. and he said, God, this is not the Then journey.
chikepe chikatanga kuda kuparara And the akati ship ndikandei mumvura. and said, throw me in Ndo the panoda water. kukuratidza imwe revelation yawanga usati wamboona. That's when I want to show you Paari the kunokandwa revelation. mumvura As he's being thrown ari into the kupinda water, mudumbu rehove he's entering into obva the agaramo and stay there, ozonosvipirwa akuninivha. and he's being vomited by Wakomana Nineveh. message The message. iri kuti ine munhu ari kuti ndanga ndiri mudumbu rehove for 3 He days said, I was in the stomach of a fish for 3 days. nemunhu ari kungoti ndabva kwandabva ndauya nemeseji And he said, yamwari. I'm coming from my chokwadi munhu mukava neevidence If you have yekuti evidence munhu anga ari mudumbu rehove that he was in kwemazuva the matatu for 3 days, hamugoni kuzoramba you will not yaari refuse kutaura. the Muri issue kuti he's talking simba rapo about. mugadza muhove Because the power that harigoni stands kuzonyepa. you Zvimwe cannot zvinhu lie. zvaunosangana nazvo Some so of the things that you come zvoita sekuti across, waremerwa stereki. it seems like Mwari a heavy ari kumbona burden. kuti kwauri kuzoenda But God kumberuko wants where you are going unotaura there. saDavid You go and uchiti speak like David. ndakambobvarura bere He said, I want to tear the ndakambobvarura lion. shumba I want to tear the ndosaka lion. mandiona ndakamira That's where you pano. see me where I'm Ninevha standing here. haina kugona kuramba Jona. Nineveh could not Why? refuse Jonah Haigoni kuramba munhu because it cannot resist amboita a person munana who does wekugara miracles mudumbu of rehove staying in the fish musina belly oxygen. where there's no oxygen. So pamwe pacho pari kuitika zvinhu muupenyu, So when things are Mwari happening in life, ngavakuzarurire. may God reveal to you. Unoziva kuti a small revelation Chizaruro chidiki can transform your whole life. kunogona kushandura upenyu hwako hwese. Musecond part yegore yatakupinda In this second part ndinoti of the mumwe year munhu we are angoti entering, God reveal to me ndoti munhu anomuti Mwari just ndizarurirewo one thing or two chinhu chimwe that chete can kana zviviri completely change my life. chinochandura upenyu hwangu zvachose. The other time yandakaenda kuZimbabwe Pawakamboenda kuZimbabwe, ndichinoparidza kuchechi kwemwe chechi yandakadaidzwa, when he was going to preach to another church, ndakaparidzira murimi wekuchinoi I preached to a farmer in Chinoi. arimo mucongregation. He was there in the congregation. Ndikati Mwari ngaakuratidze And say, may God reveal to you where you are pauri and where is your miracle. nepane munana Because wako. miracle is not 20 kilometers away. Nokuti munana wako hausi kure. Miracle iri pavakatsika. Munana wako uri Ndosaka padhuze. vakazonzwa Haga akati That's why Elroy, yeye Haga God say who Elroy. can see. Mwari Why vanoona. utsimera harina kufamba 20 kilometers. The well was not The 20 well was kilometers. right where he wanted the sun to Sime die. raiva padhuze naye. So ndakanama ndakaparidza ndikati Mwari ngaaratidze chizaruko I preached kwauri. and said, God revealed to you. Then azodzokera kumunda kwake. When he went back to his Pamunda farm, vaanga ari iwo mazuva ese. in the farm where he was, Paairima mazuva ese. in the farm where he was plowing every God time, revealed to him Mwari kuti vakamuzarurira the type of soil yaivepo kuti ivhu riripo yainyatsoita pasoya beans. was good for soya beans. Kwakutowana fanda. And he got a Nanhasi fund. pachechi paanopinda Up to now, to the ndiye church where he goes anobvisa to, chegumi chakawandisa. he's the one who pays the Pamunda highest tithe. wasekuru wake On the wakararamwa field of nababa his own vake father. Where his ukararamwa naiye And he vachirima survived today. chibaki. Hapana chachinja. There's nothing that Hapana changed. chachinja. Nothing has Changochinja changed. ilevel yerevelation. Chizaruro chachinja. Uri pano parudapoti. When you are here at Uri Fruitful, mumarriage yauri. in this Uri marriage that you mumba are in, maunogara. in that house Uri that you are baba nechikoro chauinacho. in that education that you Pakangochinja have, level yerevelation. if the revelation Life inongochinja uri ipapo. upenyu hunochinja when you are there. Why revelation is so powerful? Nechizaruro chakakosha. It's a hidden secret that only comes from the Lord. That's why revelation. Do you know the purpose of revelation? What Chinangwa is the chichizaruro. purpose of the revelation? One, to reveal God's nature. Revelation is there to reveal God's nature. Chizaruro chiripo kuratidza hunhu Kureva kuti hwaMwari. unogona kunge wakagara naMwari You can be but staying with God, usinganzwisisi hunhu hwaMwari. but not understanding the nature of God. What is nature of God? Hunhu hwaMwari chii? It's his holiness, Utsvene hwake, his love, rudo rwake, his justice, his mercy. God is defined in holiness, love, justice, and mercy. Kureva kuti vanhu vese vatiri kuitira utsinye, meaning all these people that we are doing bad to,
vanhu vese vatiri kuundermina, all those people that we are undermining, one thing that I know, chinhu chimwe the ruler chandinoziva, of the world, mutongi who is wenyika, God, anonzi Mwari, one day he rimwe will come ramazuva and level the ground. achauya oenzanisa No matter how ground. privileged you are, Zvisinei nekuti une munhu mukana wauri wakaita kuitira sei, utsinye uyo, the person that you pane the undermine, king of justice, pane mambo one day wekutonga. when his nature is Rimwe revealed, ramazuva kana the unhu wake ground is ukaratidzwa, going to be leveled. Kune vamwe vanhu vekuti they are so much at our disposal. Ukamuti usarare harari, if you say don't sleep, it ukamuti doesn't sleep. usadya hadyi, If you say don't eat, ukamuti it doesn't usaenda eat. haaendi. If you tell him not to go, you will not go. But kana makaiswa panzvimbo yeauthority, But if you are put on position of muchiitira vamwe authority utsinye, and you do back to others, nzwisisai you must kuti understand zuva that Mwari pavacharivhila necha yavo, when the day God reveals his nature, iye ane paanozombotaura kuti ndiri Mwari veshiri gadzi there's a point where nenherera. he says, I'm a God of Never widows and ever orphans. use your point of privilege Usashandise mukana kudzvanyirira people who are not privileged, to oppress those and who are you not think kuti privileged. unotogona kurarama upenyu hwese zvakadaro Wofunga kutorarama uchitoita upenyu zvakadaro. zvaunoda nevanhu. Doing what you Denga want with robva rangoti people. it's okay vashandise, And the heaven says it's okay, vatsike-tsike, use them. vatswanye tswanye. Oppress them. It will never be like that. Hazvifaniri zvakadaro. Rimwe zuva, One of the days, when nature of God is revealed, kana unhu hwaMwari ukaratidzwa, he will stand for the defenseless. achamirira He avo will vasingagoni stand for the weak. kuzvidzivirira. He will Achamirira avo stand for the vakaneta. powerless. He Achamirira will vasina stand for the simba. motherless. He Achamirira will vasina stand for the anamai. fatherless. Achamirira He will vasina stand anababa. for those that do not even have education. achamirira avo vasina kudzidza. Achavamiririra. Vamwe patiri kutoshandisa our point of privilege Apa toshandisa mukana as watina an advantage to oppress people. kuti We are tidzivirire actually vamwe. promoting them in the spiritual realm Tiri because the kutovakurudzira kuti nature munyika of zvinhu. God is provoked Nekuti when the unhu weak hwaMwari are huri oppressed. kudenwa panotsikirirwa vasina simba. The other purpose of God's nature is to disclose His will. When revelation is there, God discloses His will, guiding humanity in righteousness. God reveals His will through revelation. Also, the purpose of revelation is to offer salvation, showing His redemptive plan through Christ. Things are revealed to you. His salvation is revealed to us. To invite a relationship, God calls His people to faith and worship and obedience through revelation. He reveals to you. One thing that I want you to understand this morning, You need God to reveal certain things to you. munoda Mwari vazarure zvinhu zvinhu Sezvakaitwa kwauri, kuna Abraham. like what happened Kuti to Abraham, ndataura newe, that I've spoken chinhu to you. ichi chauri kuita hachina This thing that you kujairika. are doing is You not don't need something to common. share. Haufaniri kugovera Obvious, nevanhu. Sarah akazoziva Sarah had to know kwavanga vaenda where they had nechavanga vaendera. and what they're going to But do. before that, Asi zvisati she was zvaitika, not supposed to know. aisafanirwa kuzviziva. Are you a secret holder? Unogona here kuchengeta Do you have masekreti? the composure to carry the word of God? Unawo here hunhu Do you hwekuchengeta have shoko the raMwari? wisdom to carry the mandate of God? Unawo here uchenjeri hwekuchengeta You basa need a raMwari? special revelation. Unoda chizaruro chakakosha Kunzwisisa so that you understand kuti zvimwe zvinhu pazvinouya that some of the things when they come, hazvidi kungoshambadzwa. it doesn't need announcement. Ukarotera munhu rufu, If you dream of a death Mwari of someone vakuratidza munhu achifa, and God has shown you someone dying, wobva watoenda pagrupu reintercession, when you go into session pane group, hope dzandarota vana baba you say, I had a dream. nana amai, ndarota nhingi achifa. It's so devastating to the people who are hearing it. You are inspiring fear. You are saying it out of context. Do you know that heaven has secrets? Denga rine There masecrets. are so many things Kune that zvakawanda when God reveals it to you, kuti Mwari kana you need vakakuzarurira wisdom to carry the unoda revelation. uchenjeri kuchengeta chizaruro ichocho.
waratidzwa kuti maininge havana chekudya, It has been revealed to you that does someone go doesn't have and food. buy Enda and give unotenga, and unopa, forget. wokanganwa. Achinaki kudya. Muri kuona here maininge vari kudya? Ha, ndakamira nawo. Ha, ndiri kumira nawo. When God gives you a mandate, Mwari vakakupa you basa, need to have wisdom to unofanira carry kuva it. neuchenjeri hwekuhutakura. In the kingdom of God, there are secrets. Mumambo And waMwari mune those secrets zvakawanzika. need mature people Zvakawanzika to zvoda carry vanhu the vakakura secrets so kuti that the vatizvitakure. gospel can go far. Kuti shoko raMwari riende kure. Vatungamiriri makagara pafront bench. Leaders who are sitting at the front. Don't fake a smile. Kugara paberi pebench apa. We are saying you are mature. Don't fake a smile. When you smile at a person looking forward to you as a leader, your smile must not be a plastic smile. It must be a healing smile, a smile that restores confidence, a smile that inspires life. Kana vatakura chedenga. If you're carrying something Chazara of God mauri and chedenga. is filled in When you, God has revealed things to Mwari you, vakuzarura you zvinhu carry kwauri. it for the purpose of the Lord. Unozvitakurira kuitira basa raMwari. Dai Jonah akati kune vaaifamba navo, If Jonah is said to ndiri be kutoenda moving, kuNineveh uko. he said, I'm going Ndine to zwi Nineveh. ramwa. I have a word of Imi God. mukatoparara, ina You are handibudi going to be muchikepe. destroyed. I will not leave Pamwe the pacho, what? when God has given you a mandate, Kana Mwari you vakupa need basa, to have the humility. unofanira You kuva need to have the nekuzvininipisa. submission. Unofanira You kuva need to have the nekuzvininipisa. obedience. Unofanira You need to kuteerera. have the level of privacy. Unofanira kuzvichengetedza. Mune vabereki vakatodestroya vana vavo. There are parents here who destroyed their Kune kids. vabereki vakadestroya mateenagers. There are parents who Kune destroy their vabereki teenagers. vakadestroya vana. There are parents who destroy Mwana their aita kids. mistake, When a child makes a wofamba mistake uchidaidzira. and you announce, Mwana akaita mistake, if a child makes a we don't mistake, tell people. we don't announce to people. You don't even tell the other siblings. Kana muchitsunyana naye kungovharirana mubedroom, motongotsunyana naye zvotopera, otobuda imomo watsunyirwe, icho chine chichinyara hachitauri, ima hamutauri. Vanongoona kuti munhu anga achikiyiwa, zvapera zvakadaro. Hey, ndakukurowa. Hey, une 10 maboyfriend. Hey, mwana wangu ndibatsirewo munamato. Mwana wangu ane 15 maboyfriend. Achada kuzoroorwa pano. Vanhu vanokubatsira prayer, but kana nguva yekuroorwa yakwana vanoshare because vanoremerwa. Anobva azodanana namwana wamai waya wawakaudzwa kuti aive ne10 boyfriend. Iwe unotarisa hunhu wana mai vari pano kuti pane anoririsa mwana wake pakadaro. Wauraya future yemwana. You have destroyed the future of your Akatendeuka, child. akachinja, Mwari wakamuwanira nyasha, but akaberekwa nebenzi. Even mwana wako akanzi agei, uya naye kwatiri tinamati, adzoke kuita normal, tiri tega, hazvitaurirwi vanhu. Parenting is revelation. Vana vatinavo, kids that vakadzi we have, vatinavo, the wives that we varume have, vatinavo, the husbands that hatina we have. kuvapiwa kuti tiite zvatinoda We were navo, not given so that we do what we takavapiwa want kuti with tive them. macustodians. We were given so that we become custodians. Kana ari wako kamuura yetu unoti nyika inoti state inoti chii. Even kumurova chako asvuke musana wese unoti nyika inoti. Unoenda ujeri. Why? Hauna kumupiwa as yours kuti do what you want. Mwana haisi mbudzi yekuti unoti ndauda kumboicheka. You are a custodian. You are a steward. You must show maturity and raise them in revelation. Famba uchiudza vanhu kuti murume wako anoita weti zvinei nesu. Kana vadhakwa baba, you spoil the bed. Zvinei nesu. Gezai magumbezi ndo pamuri ipapo aome. Munamata makanyarara. That's maturity. Ndo chinonzi chi maturity. And that's being a good steward. Auchadairi amen handiri. Zvako zvese vakaudza vanhu. All
things that you zvese taught zvekumba people. kwako wakaudza vanhu Everything unorarama that you ine taught open people. book policy Your life is an open book. pavana vako pamhuri yako. On your kids and your Zvimwe family. zvinhu kana mazviratidzwa najehovha Some of the things when they are revealed ndezvepachesti to you, apa ndezvekuti for your munamate chest, kwete it's kuti for you to pray. ho. Not for you to announce. Singazviti mutsvene pamberi pamwari ndakarorwa ndine 14 years hazvinei nevanhu siyana nazvo. Even chitupa kana chisingadi kuratidzwa vanhu vigai. Ndine munhu handiri kutobatsira so kuti every information that even Information is how we information yevanhu yatinozoitwa privilege to know. Even people's If you are information that so you're happen privileged to to know. be privileged to know the secret of somebody, Kana kana mukana as a wekuziva good zvinhu custodian, zvomunhu. when it has been revealed to you, Kana zvazarurwa it's a time kwauri. to pray, Inguva it's time to yekunamata. protect, Inguva it's time to yekuchengetedza. cover up, Inguva it's not time to yekukavhiridza. expose. Haisi nguva yekuzvibudisa pachena. If God reveals to you Kana Mwari vakakuzarurira someone's life, upenyu hwomumwe be munhu, a good custodian, iva be a custodian good akanaka. steward. Handina hangu maameni but nhasi ndiri kutoparidza chaiko zvekuti unonyatsoona kuti how many people have you destroyed in your journey? How many people have you destroyed Vanhu vangani by wakaparadza revealing what you were supposed to keep to your chest? pakubudisa pachena zvinhu zvaifanira kunge wakachengeta. How many families have you destroyed? Imhuri ngani dzawakaparadza. How many ministries have you destroyed? Maministries mangani awakaparadza. Kwawakabva wakasiya wapwanya, You came pano from uri a kumirira distant- kupwanya. You are waiting so that you can destroy as well. Wakabva sei kwawakabva? Unogona here kudzokera kwawakabva? Wakabva sei kwawakabva? Kana usina kubva mushe, chidzidza kuti it's not every secret that I've been revealed to me by the Lord that is for people's heart. Do you know what God does? He reveals to you secrets at the level of your faith. Anozarura Do not zvakawanzika betray the zvichienderana word of nekutenda God. kwako. Vana mai vakuru, The elderly mothers, I'm crying to you ndiri kuchema as your kwamuri pastor. samufundisi Kunyanya wenyu. imi makagara pabhenji repambera. Vana vamunoshanda navo, The kids that you, the they people that you must work see with, a mother in you. vanofana kuona They umai must mamuri, see a father in you. vanofana kuona Where ubaba they mamuri. come to you, Baba Tolani, Pavanouya mwana kwamuri. mukomana wekuyuth, okudza kuti baba ndiri kurova madrugs. And say I'm using drugs. Ndinawo, I'm using them. Womuudza kuti hande pasaidi usadaidzire. It's information revealed to you. Why the Holy Spirit Mweya have Mutsvene driven that child atuma who mwana is iyeye crying ari for kuchema, help to ari kutsvaka come to your rubatsiro, life kuuya as a kwamuri fountain of life. sechitubu Where you read cheupenyu. John 10:10 says, I have come to give life Ndauya kupa and life upenyu, in abundance. husingaperi. So you are not supposed to take that child and Hamufani throw kutora her mwana iyeye. or him on the terrace. You Mumisa need to take him kumaterrace. out of the terrace. You see what I'm saying? And tell him, between me and you, Pakati pangu what newe, can we do chii to stop chatingaita drugs? kuti tizvirege. If you can sort it, the two of you, Kana muchigona sort it. kuzvigadzisa muri If you vaviri, can't, kana invite me. musingagoni, mudaidza And it ends mufundisi. Zvoperera ipapo. Wakubasa wakunyora mabhuku ako eQSing. When you are Omana talking- kuchechi kwedu kwakaoma. Maiwe vanhu vari kurova mutoriro. The Shona network is not big. You see what I'm saying? Someone knows someone and someone knows someone. You are destroying. By the mere sharing, you are already Kugogowera destroying ipapo. this one. Uri kutoparadza mwana. Because you have lacked good faith. This is where I'm saying revelation is good. But Chizaruro when chakanaka. things are revealed to us, Asi kana but zvinhu I zvikazarurwa understand the kwauri. bigger, people are expecting revelation Vanhu vari where kutarisa God is chizaruro. coming and give you a revelation. Mwari paunouya But kukupa some of the chizaruro. revelation that we are being given But chimwe is for chizaruro us chatiri to kuwana. restore life. Kuti tidzoreredze You upenyu. can even discover things Unogona kuona about your zvinhu spouse. zvomumwe wako. God can reveal a secret
of your spouse. Mwari anogona kuzarura zvakawanzika zvemudikani wako. When you discover it, paunozviona, are you going to use it against her or for uchazvishandisa her? kumuparadza here kana kuti kumubatsira? If you use it against her or Kana him, ukazvishandisa kuti aparadze, John 10:10, you are fulfilling the second part. He came to destroy watakauya steal, kuzoparadza, and kuba to kill. nekuuraya. You are partnering with the devil. But if Ushandisana you na came Satan. to give life, Asi kana ukauya you are kuzopa going upenyu, to use that revelation uchashandisa to chizaruro heal ichocho that wound or to kurapa ronda correct iroro, that mistake. okugadzirisa dambudziko iroro. I was on the social part of Revelation. Let's go to the business part of Revelation. God reveals things for your survival. Mwari Mwari anoziva zvinhu vanogona kuti urarame. kukuzarurira a method yekurarama nayo. When he said he reveals secrets Panoti anozarura and he zvakawanzika, gives life, opa he upenyu, can open a door for you to live. anogona kuzarura suo kuti urarame. God can connect you with people Mwari anogona kukubatanidza that you nevanhu can have life. kuti uwane God upenyu. can give you an idea Mwari anogona that kukupa you can pfungwa have life. yekuti uwane upenyu. Mwari vanogona kukupai mwana anogona chaipamba. Just God a can child give you an who is intelligent smart child. and intelligent. You need to catch the revelation Unofana and say, kuona this chizaruro. child, Muti the mwana uyu, revelation, net the wisdom iri paari, net Kuchizaruro the gifting neuchenjeri iri uri paari, paari, can nechipo make the chiri whole paari. life, the whole family survive. Inoita kuti mhuri yese irarame. What happened to David? Chii chakaitika kuna Dhavhidhi? It helped the whole family. Zvakabatsira munhu wese. It was revealed to him Zvakazarurwa kuna that he Dhavhidhi can knock the Goliath. kuti And anogona kudonesa upon his Goliath. blessing, everyone Pamakomborero lived. ake munhu wese akararama. If you want to take life very practical, Ukada kutora upenyu uchinyatsa kuhushandisa. where does Haaland's father work? How many watch soccer? How many are soccer fans? Me, I'm one. I watch soccer. Haaland's father, the striker from Manchester City, wherever the son plays, he is there. He doesn't work, he is eating from the sun. It's a door that God opened for the family. Isuo rakazarurwa muri. The naMwari. parents of Neuma, it's a door that is opened. But iwewe pawakawana basa, But when you got the did job, you take it as a door for the family? Wakatora Or ese it's an sure opportunity yekuvadadira? omukana wekuti vadadiri. I was talking to my wife one day, Ngashitaura namai mufundisi. general life, and I said to her, Wakati, you know, many are not many. Many, M-A-M-E-N, are not many, M-A-N-Y. Many are not many. varume havana kuwanda. And what happens to the few men that we have? Chii chinoitika We kuvarume share vashoma them. variko. Tinovagoverana. Can I elaborate? Ndisati ndaitwa misinterpret. Can I explain myself before people go the other side of the road, because I know you have already gone? Varume vashoma. Saka Yes, pa few ushoma men. wavo, we share them in this way. Not like inini and anditi inini ndiri one pana. Do you know, my father died, and my mother lived another 14 years after the death of my father. And I've got sisters who are not married. So what it means now is they all need a father figure. If I was the only son in the family, she says he is my husband. My sister, akawana chinomunetsa, anoya pandiri. Mai vangu vakawana chinovanetsa, vanoya futi chi pandiri. Just like ukatazoti ma single ladies vazhinji, either they draw their power from their father or from their brother. Because hakuna murume waanogona kungosvika kuti vabatolana vhiri rangu radambuka ndipeiwo mari, azviti. Anofana kuenda kubrother yake kana kuna baba vake. Haazi married, but paanoda munhurume anoenda either kuna baba or kubrother yake. Even kwete kumboti masingle, vasikana chaivo, vasikana ukataza kuti magirls patime yeusikana asati ane murume anoenda kuhanzvadzi yake, anoenda kuna baba vake, kureva kuti kana pamba paine vasikana 3 vati kurei,
namai paina baba vani vese vari 4 vanoshare that man in terms of security, guidance, protection. Zviri kumeka sense zvandikutaura kureva kuti muupenyu even mukadzi akaroorwa akafila kuti murume wangu haasi kunyatsondida zvakanaka anodzokera futi kuhanzvadzi yake. Hamusati mambozviona here izvozvo? Because ukamunyima chaari kuda anoenda kuhanzvadzi yake kana kuna baba vake or to the father. because ndokwega kwaanogona kunodii kunotora that power. Because that's where she can draw power from. Zvameka sense here zvandiri kutaura izvi kureva kuti varume even mwana mukomana akakura pamba pasina baba, Even if a son grows up baba with a house vadaidzwa where there's no nashe father, kana kuti vakarova pasi, mwana iyeye that son, anenge achitori mai vake vanotanga kutemba nemwana iyeye, starts trusting in that nemasisters ari pamba ipapo And even the vanotanga sisters, kutemba futi nemwana iyeye. start Saka trusting in vese that they brother. draw power from from Vanotora this one. simba kubva kwaari. Isu kumba kwedu first born was musikana, she was a This lady. one was a girl. Patakakura tese When you grow up, isu nemurume wake tese taikwana ipapo kureva kuti isusu nemurume wake taishare paari. Of course the type of love is different, but tese taishare. Ndaibva kuchinhoi ndakadanwa ndichisvika ipapo ndine nzara, murume wacho ane nzara, ndiri kuda kutaura naye. So muupenyu pane that sharing yakatogadzirwa naMwari. It's revelation yekurarama nayo, yekuti kana uri kuroorwa mumhuri kuti urarame zvakanaka, you need to, it has to be revealed to you kuti munhu andiroora uyu akareizwa nasingle mom. Saka paari ini namai vake tinosheya munhu. me and the mother, we share this person. Kana iri Valentine mese munofanira kutengerwa maruva, mai nemwana nemuroora, because ndiye munhu wacho aripo, pasina anofanira kutsamwa. But zviri kumeka sense here mukurarama. Waroorwa uri muroora handiti ukunyatsozoti ndaifarira musi wainzi naNyamunga pari kuendwa kukempi yana amai, ini ndiri kuendesa vanhu 4 vari kunondimiririra. Wakati 3, akati 3 vari kundimirira, vari kureva ndimai wamai vadza ambuya vake nemwana wake musikana amuyuti ari kuendawo kukempi nemudzimai vake. Vanhu vese 3 ava vanosheya munhu 1 ushu, munhu wavo vese. Vese vanoda different type of love, but vese vanotora love yacho ipapo. Mbuya dzakaberwa nemapurisa aambonetseki, vanyamu mwana kumukomana uri papa, manyamungo akamiswa vanofonera, wadza akamiswa vanofonera. So it's something that is revelation isingabhadharwi nemari, iri kunoti mweya mutsvene akuzarurire kuti pakurarama panyika. Kana muina tete vasina kuroorwa, imimi vakaroorwa nehanzvadzi yavo, munosheya. You hanzvadzi yake munosheya, because that's the man I know. Iwewo, that's the man you know. Tese tosangana iva. Ini by blood, iwe by love. Tese tiri pamunhu. Vangani venyu vakamboona life the way I'm explaining it to you. Because that's where we draw our power. And I've got 2 ladies that are nagging. 2 ladies. Ndine vasikana 2. Unonyazozoti Shannon anoda kuspoilwa nini, mai vacho vanoda kuspoilwa nini. Ene ndikatengera mai vacho ndikazamutengera chino tsamwa, chine matitle deeds ari hidden. So this is the revelation. Munoseri pamwe pacho chiri kutambudza vanhu panyika kungoleka kwewisdom, kungoleka kweunderstanding, iri kuti mweya mutsvene akauya pamusoro pako anoincrease the level of interpreting in veins, and he lightens the burden over you. Hey ambuya vangu, hey vanonetsa kana vasitori namwana mukomana,
If he does, she iwe doesn't have a son, wazoroora ikoko and you ndiwe marry that waamwana family. wacho chi You mukomana are now the you son. need to go and fulfill the role of a chi of a Unofana son kuzadzisa because kuva that mwanakomana. family needs a chi a son mhuri and iyoyo you inoda have been mwanakomana. raised as a chi as a son and you need to it has to be revealed. Zvinofana kuzarurwa. Kuno umwe munhu akutanga kugona kuinterpreta vamwene vake handiti zvakumeka sense ndapedza kuparidzira kuti sei vamwene wako vari hovering around your husband. You are sharing the husband in different capacities, but you are yes. So revelation comes. Do you know kuti revelation inogona kuuya kukubvisa BP, inogona kuuya kukubvisa stress, inogona kuuya kukubvisa depression. When it helps you to interpret things that are existing and enlightening your mind. I was mazwanda inamata zvakanyanya. God revealed this to me. Kuti when you are a pastor, when you are a parent, when you are a leader, you must allow people that you lead to make mistakes. Because you will never lead anyone that does not make a mistake. So a good leader should allow people to make mistakes without judging them and be able to work with them even if when they've made a mistake. To those that are raising kids, can you raise successfully a child from 3 years to 20 years without making a mistake? Is it practical? It's not. So a good leader needs to have revelation that people I lead, they have room to make mistakes. Not that we are approving people to find a mistake to do, but we are saying when you lead, God even allowed the people who worked with him to make mistakes. Peter announced in chapter 16, whatever you declare on earth, it shall be bound in heaven. Ukaiverenga kunana 23 ya Luke, anonocheka nzewe ye the priest. Aida kusunga Jesu pamuchinji, aida kurovera Jesu. But Jesu avana kuti, Peter watocheka nzewe yemunhu, auchasari uchitungamirira chechi. He took the ear, he put it back. He said to Peter, we are not fighting this way. We are fighting spiritual battles. And he allowed Peter to continue to lead the church even if he failed to understand a certain concept. Revelation. Church iri kubuda vanhu. Church iri kuparara. Vana vari kupiwa mazita. People are being condemned. Because we are not enlightened to how to deal with mistakes. Evan, if you work with humans, ndafarira intercession leader pavanga vachilida. But let's pray against the spirit of taking offense, so that you magnify someone's speech to the extent of failing to honor God for just someone's act. It's a revelation that says, okay, there is something that is spoken, but is it worth focusing on it? Am I not going off the track by focusing on something that should not be the main thing? May God reveal to you how you need to live your life. God can even reveal to you friends. God can reveal to you people to talk to. God can reveal to you people to live your life. Financially, God can reveal to you a project. God can give you a project. God uses revelation to build his kingdom, to build families, to build individuals, and to enhance character. Because ukaona umwari, it improves the way you see life, and it changes your character. Munoziva kuti chimwe chiri kutirwisanisa is that things are not revealed to us. When God reveals to you certain things, you think in a very different way. Do you know God can even reveal to you how you see
children, how Mwari you anozarira kwauri kuti see unoona sei teenagers, vana, unoona how sei you see mateen, adults. unoona sei vanhu vakuru. Indakakurira kumusha. I grew up in the rural Ndaifunga kuti areas. munhu mukuru haatambi. I thought all the people Ndakashamisika cannot muzuva dance. ndakaona tezvara wangu achijaivha kuti mudhara akakwana iro. Because I didn't even see my father dancing. Asi ndakambona baba vachitamba. To those that grew up in the rural area, how often did you see your father dancing? Your father dancing. So I thought vanhu havatambi. Ndazouya kunoku ndaona mumwe mudhara ari kutamba, mumwe mudhara ainzi Story, so ari kutojaivha nemwana wake musikana ine zviri kwerezvi. Ndazodzokera kumba kwana mai mufundisi ndikuona mudhara wacho ari kutojaivha. Ndakatozoona kuti isusu tisita takabirwa nyasha kutamba uku kunotobatsira uku even munhu mukuru. So pane zvimwe zvinhu zvokuti when it's not revealed to you, you say people are crazy, you say people are mad, you say people are out of order, but it's only that there's no evil, there's no sin, it's something not revealed to you. Chinhu chisina kuzarurwa kwauri. Munoziva kuti zvimwe zvinhu zvamuri kunetsana nazvo Some of the ilevel things that are yerevelation yakaunzwa kuupenyu hwako, ilevel yeunderstanding yakaunzwa kuupenyu hwako. Ihwaro hwekunzwisisa huri kuupenyu hwako. Yekutamba iyi ndakabva ndatozova curiosity kuona kuti vanhu vakuru shuwa vanotombotamba, because chechi yedu yatakaenda kumusha taingoombera maoko. Ndakatozoona kuti ingava nemune zvinotonakidza mukutamba, but maoko kumba anga atooma kare, haachagoni kuti umachinje uchitanga kutamba, because it's something that you never did when you're growing up. Zvatisina kuita tichikura. Plus waitonzi ukatamba une musikanzwa They say if you dance, wotobatirwa you're chishamu mischievous nekuda kweenvironment. because of the environment. Anga vasingazivi kuti ndakatoshamisika kuona baba wavo vachitamba. Mudhara aitowiruka wena, mudhara atonakirwa kauye, mudhara atofara. But for me, it was a taboo, it was offensive, it was not okay. But you are very right, that is the normal way of living. But because it was not revealed to me, Kuti zvisina kuzarurwa kwavari. kuti mumwe munhu angoti Mwari ndizarurirei. I want someone to say, God Revelation, revealed to even me. zvikava zvinhu zvidiki diki, Even if it's so a small small, thing. small things. Unoziva kuti unogona kutambira mari You know yepay that you can get money. ukasazarurirwa mashandisiro ayo. You can have a salary, woshaya mari. kuziva kuti inomboshandiswa sei. you Mwari don't know how to use it. ngaakuzarurire zvinhu zvidiki May diki. God reveal to you the smallest things. Izvi ndichitaura kudai umwe munhu unogona kunge utori necapacity. Someone you Capacity, can you have behave in potential, you have capacity. a talent, you Yes, are you can. wise, but you have never been revealed Asi how hakusati to use zvazarurwa that kwauri. talent, Kuti unoshandisa how sei chipo to use ichocho. that gift, Unoshandisa sei how chipo to use ichocho. that intelligence in you. You Unoshandisa sei need uchenjeri huri revelation. mauri. Unoda chizaruro. Do you know that you always think you are very smart until you meet the other smart people? You always think you are the best until it is revealed to you that there are people who are doing very well more than you. Chinhu wani chandaura kuti masikati anotibatisise One thing ndichinopedza that I want message yangu. us Don't to understand. remain full. Be Usaramba empty. wakazara. If you want to learn things, Kana uchida if kuziva you want zvinhu, God to reveal things kana to uchida kuti you, Mwari vazarire zvinhu empty kwauri. what you have. Budisa Be zvaunazvo. willing to learn. Be Ida willing kudzidza. to say, God, use me. Ida kuti Mwari If you say you vakushandise. know all, Kana uchiti then you unoziva cannot zvese, be edified. But then if you are hauvandudzwi. eager to learn, Asi kana then uchida the Holy kudzidza, Spirit will reveal things to you. mweya muchena anozarura zvinhu kwauri. Munoziva here kuti holidaying kungoti uenjoye upenyu hwepanyika, For you to enjoy life on ungofara earth, semunhu nemhuri. for you to enjoy Pamwe life pacho with the unotoda family, revelation. you need chizaruro. Pandakanzi nana baba pandinozorora My ndakanozorora, father say go and rest. but I I went and discovered rested. something that I never knew. Asi ndakaona chimwe chinhu chandandisingazivi. We tried to do game drive. Takazama kuita game drive. Yainzi 7,000 tiri 6 8,000 7 5,000. Vataenda kunational park office tikati kokumbopinda tega imari nemota yedu, is it safe? Zvikanzi kupinda mega nemota yenyu
It's very safe. The roots are there. 1,008, 36. Kwautolo ndatoseva 6,000. And kwautolo ndogonenda kuendesa musha wese kungokumbira nekombi pane vane makombi ndiri munzira. Kwa kungoisa vanhu imomo kwaungonobhadhara ma150 totoona mhuka. But kune munhu anotofunga kuti inodhura, but karevelation kadiki diki. But it's a small revelation. Azvine munde zvine chine kunamata. Zvine nechikune kunamata because ndakaseva 5,000. Makore esaya ndaingofunga kuti hatiendi tega. Isera mzee. Ndakatozoona kuti inga zvakachipa zvinhu izvi. Pamwe pacho chinhu chiri kukunetsa ndizvo. Chinoda kuti Mwari angokuzarurira. Angokuvaka meka idea kadiki. Then life is changed. Even things that you think you don't afford, you need the Holy Spirit to reveal it to you. It becomes easier. Can I repeat this? So many things that you are struggling with, so many things that are difficult to you, they are not difficult. It's only that there's something hidden from you, and there's something that is not being revealed to you. You need God to reveal something to you. Dzimwe nharo chaidzo, it's lack of revelation. Kumwe kuoma musoro chaiko, it's a lack of revelation. Kumwe kutambudzika chaiko, it's a lack of revelation. Unenge uri busy kukwira gomo, ndo matero ari. Pane imwe randaiverenga, it's a book, it's not a Bible. Right? If you want to enjoy anything, start to understand how it works. If you want to enjoy anything, first understand how it works. Because ukapiwa bara, because if they give you a wheelbarrow, ukasanzwisa kuti unofamba sei, and you don't understand how it unoisa moves, bag racement up, you put a nebhara bag racho pamusoro. in the wheelbarrow on top again. Zvese unazvo, You but have hausi kuziva kuti zvinoshanda sei. But you don't know how to use it. If you want to enjoy anything in life, start to understand how it works. You need to understand the system. Unoda kunzwisisa system. Vangani venyu vakambotenga zvinhu zviri kutengwa mazuva ano zvine mamanual. You buy something with a manual. Pane mumwe musi watakaisa coat bed. Coat bed takatadza kuivhura. Tiinayo coat bed because unoiti wozoitika one cover iloka. Isu takatadza takaenda nayo kuholiday tikadzoka nayo tatadza kuivhura. Takuita zvese unazvo but chaleka mashandisiro. Unogona kutambudzika uine mari, unogona kutambudzika uine maresources, unogona kutambudzika chatadzika chete, it has not been revealed to you how to use it. Kuti unozvishandisa sei. Mbodza kuti munhu Mwari ngako munoita kuti pamwe pacho pamuri kukumbira revelation yokutoda kuona vatumwa vachikwira vachidzika vachikwira vachidzika. It's not pamwe pacho you need little things. Kungodiscover mwana wako chete. Just to discover your child. Ane weakness yakati, how do I motivate the child? Because kune vana vanoda kurohwa, kune vana vokuti ukatomurohwa watomudestroy. Muri kunyandirira. Urungoda revelation yekungomudiscover. You know how they operate. You drive on that channel. What you have given birth to a great man or a great woman, it has to be revealed to you. Kunomoti anita naro chichita naro chichipopota. Iwo kaenderana naye panaro obva atopinda madrugs achiedza ku-express a point, but ukangonzwisisa kuti Mwari akakuzarurira kuti uyu anoshandika naye so, uyu anoshandika naye so, uyu. And this is the revelation that makes our lives easy. Chizaruro chinoita kuti upenyu hwedu hureruke. Kumboti Mwari reveal to me my own children. I need to understand them. Ndofana kuvanzwisisa. Kune vati kurei, Mwari reveal to me muroora wangu chaiye, reveal to me kuwasha wangu chaiye, that I may know them and we can work together. Toshandidzana. Mbodza mumwe munhu kuti I need a lot of revelation. Mbodza mumwe munhu kuti I need a lot of revelation.
Vamwe vacho uda kungorivhirwa how to cook. Kungorivhirwa kuti unongobikawo sei. Just revelation. Kungouyawo nechimwe chirecipe so wotongonakirwa Isaiah 119 muchadya zvakakora zvepanyika. Hausi kudaira kai baba. Unongobhoisa chicken yako. Small things. Kungorivhirwa kuti how, which car can I buy, which business can I do. Kungowana revelation yekuti which business can I do, who can I work with. Even kutongorivhirwa chako kuti hembewo dzinondifita ndedzipi. Hauna amen ipapo. You need revelation. Just revelation. You need revelation of food. What food goes better with your body? What do you respond to? Certain people are sick just because they failed to quote what is it I'm allergic to. It's revealed to you. You live a good life. Kana utongodiscover kuti drink rinondinakira nderipi. Chinguru akataka kumwa koko ine 5 years. Just that revelation. Kana ungorivhirwa kuti vana vako vanofarirei, kungorivhirwa kuti spouse yako inofarirei, revelation yekungoti baba avanofara kana ndaita sei, mai avanofara kana ndaita sei. Hey, it's not the language. Usashishidzire vanhu, zarurirwa. So munoziva kuti even mwana mukamudiscover anogona kuva a great person. Why? Mamuisa pa situation that is convenient to their operation. Wanga waida nditaure revelation yekuti mangwanani usati waenda kumba ndoda kuti uone mutumwa. Unomudii mutumwa? Uchawaona vasvika kudenga. Chimborivhirwa zvinhu zvaunoshandisa panyika panapa. Kungoratidzwa zvinhu zvauchashandisa panyika panapa. Kungosanganiswa nevanhu vari in the line of your interest so that you can advance your interest. Asi chindoda kuti Mwari akuratidze. Mwari ngaakuratidze. Urege kurwa nevanhu vanokuda. Urege kuvenga vanhu vanokuda. Uye urege kuda vanhu vanokuvenga. Mwari ngaakuratidze kuti vanhu vanokuda uvaone nevanhu vanokufarira uvadii uvaone. Pamwe pacho semhuri muri busy kubaya munhu anokudai. Pamwe pacho muri busy kutswanya munhu anokudai. Pamwe pacho muri busy kurejecta munhu ane destiny yenyu. Mazazva rikudzitangura. Munogona kugadha hatred or rejection yemunhu anotokudai, munhu anotokunamatirai, munhu anotokuvimbai nemi, munhu anotokushuvirai zvakanaka, munhu anotoda kuti upenyu hufambe zvakadini zvakanaka. Then you hate them. Be it family, be it at church, be it kubasa. Mwari ngaakuzarurire vanhu vane chekuita neramangwana rako, vanhu vane chekuita nedestiny yako, vanhu vane chekuita nemufaro wako. People who have something to do with your joy. Vamwe vanhu, so don't reject them at first glance. Give them an opportunity. Don't be hot-spotted mukuvenga vanhu usati vaziva kuti vanofunga sei. Before knowing how they think. Apa ndikutaura zvinhu zvine musoro. Kuti vamwe vanhu vatiri kurwa navo kana kuti vanhu vatakavenga mumwoyo vanototida. Vamwe vacho vane destiny yedu. Some of us they have our destiny. Ende munoziva kuti kune vanhu vanogona kukuita kuti uvenge mumwe munhu. You know that there are people who cannot spot you to hate someone. Kuti ungomaka munhu There are people who cannot spot you asinenewe into making someone asiri who doesn't kurwa have anything to newe. do with you, who is not Pamwe fighting pacho you. unorwa nemunhu ane anointing You kana fight with nemunhu someone who ane has an destiny yako. anointing, who Mwari has a destiny. ngaangovhura njere dzako. May God open your Pavana mind, chaipo kuti even ugone on your kugamuchira kids, vana vako for you to zvakanaka. accept your kids well. Ukavenga munhu anodiwa naMwari, what happens If to you you? hate someone who is loved by God, what will happen to you? Genesis chapter number 12 verse 3. Genesis 12:3. Inotiyochi ise pabhodhi apo kana iri padhuze. Genesis chapter number 12 verse 3. Kana mind yangu ichikushanda zvakanaka.
kana ndatadza unozondibatsirawo ndikutsvaga vhesi inoti I'll bless whoever blesses you and I'll curse whoever curses you. Ndofunga mai ndichiri kushanda. I'll bless those who bless you and I'll curse him who curses you. In all the families of the earth, in you and in you, all the families of the earth shall be blessed. Okay. Wasangana nemunhu. You've met someone ane blessing yaMwari. who has a blessing of God, Anodiwa naMwari. who is loved by God. Wobva vashaya revelation. Woshaya chizaruro. Wobva vatanga kurwa naye. And you start fighting. What happens to your life? Chichinoitika kuupenyu hwako. So pamwe pacho zvakanaka kuva nerevelation yekuitira vanhu zvakanaka. Kana usingakwanisi kuvaitira zvakanaka, chingonyarara urege kuzotora makesi. And not take a case. Ndakaona kuti human beings we have likings. Vantu vanhu tine zvatinoda. Une vanhu vaunofarira, We have people une that vanhu you love. vausingafariri. And you have people But that you your don't like. choice may not be God's choice. You may hate people that God loves, Unogona kuvenga and munhu you are anodiwa also naMwari. bringing a case to yourself. Wotora kutuka pamusoro peupenyu hwako. I want to repeat this. Mwari ngaakuzarurire May God reveal to urege you kuzorohwa neshamu so that you won't be uchirwa cursed nevanhu vanodiwa when you naMwari. are fighting people And who are vanhu loved by vanodiwa God. naMwari, Those people who are loved by God. it's not pastors only. Havasi vafundisi Kamwe chete. kamwana Some of kadiki-diki them is a kane small 4 child years that is 4 years old. kakabereka zvamwari Is zvichazoshanda carrying things of kumberi God that will be iwe used in the wakatsunya future. kusunday school When you start preaching uchikanyima in the marefreshments kusunday school. Masunday school teachers wakangochimaka chimwana ichocho pauri kupa marefreshments hauchipi, refreshments, pauri you don't kusimudza give vana unochisimudza When you're zvine carrying utsinye others, you mukati. don't carry. Apa uri kutorovana nemusharukwa. You are fighting God. Wazoenda kubasa hazvichafambi. When you're going Handirwi to work, nevanhu it's vanhu. not Pane chimwana chauri kutsunya chiri There's a apa. child that you are Vakanzi I will fighting. bless those who bless you. Umwe wacho haasi tombori munhu anoonekera. Ndimaiwo zvavo vakapfeka It's just a brazilian mother. yanzwa nekugeswa. But varipo apo. Pari kunzi we will bless those vakadai. Muri kudanira. Vari kugeza brazilian senzira yechikoro. Vari pachikoro chemweya. Mwari ari kuvaguruma. God Kuti is kana grooming them. vazvazoita vaende pavanofanira kudi kuenda. Vana vaMwari, never may God reveal to you Mwari ngavakuzarurire people that you need to vanhu vanofanira kushanda navo. work with. Usabirwa nyasha. Hey pastor ndingavaita, hey sister ndingavaita, hey brother ndingavaita, hey wauri kuti haitika. The one that you say is Akanzi not working anoita for God said munzvimbo in dzemweya. the spiritual realm. Munoziva kuti vanhu vese vamuri kuona vakagara All the people that you are seeing sitting here, ma-teenagers, the teenagers, Sunday school, the Sunday school, vana baba nanamai, and vamwe parents. vacho vakatakura zvamwari zvakawandisa. Some of them are carrying Vamwe things of vacho God. inguva chete yakadi Some of them is only yatakamirira, time that you are waiting but iwe for, unobva washandiswa nasatani mani but you are being used by the wotanga devil kurwa nawo. and start fighting them. Ndinoona hangu kuti vanhu vazhinji havazivi kuti vana vanokura. I see that a lot of people forget that Ndoda kids kuti vanhu grow. vakaita senge vana sekuru zvakata mutange kufunga kuti pamanga muine 30 years That when you were 30 munhu years anga old, aine 10 years aane makore mangani that person was 10 years old, how old is he atokuma now? 30s o. You see what I'm saying? Ende mumwe wacho anenge atoo munhu chaiye. Some of Saka them, they vana are vatiri grown-up kudhila people. nawo So the children nevanhu that you are vatiri dealing kudhila with, nawo and the people kana that you are aine dealing nyasha with, dzake, if they have please grace, may God reveal to you. Mwari ngavakuzarurire. Zvingori nyore, treat every person with respect. Don't judge other people. Don't assume bad things about people that you do not have evidence with. Mai mufundisi chiriji vanenge wakapusa. Iwe uchitotaura mumba mako. Wakambotaura nawe. Unoziva kuti vanhu vazhinji the mistaken munhu akangozvinyararira kuti haasi kuziva. Munoziva izvozvo.
unogona kunge wakatogara nemunhu akatakura destiny You yako, might be sitting with someone who's akatakura carrying your ramangwana destiny, rako. who is carrying your Umwe wacho future. anongoda kungoti wokukwaisa so. Some of them just need you Oti, to greet them. Baba, muitirwe zvakanaka naMwari. Chese chiri munzira mako chakuitira zvakadi zvakanaka. Unoziva here kuti uchinje level Do you know that for you unoda to munhu. change the level, you need someone. Kuti uchinje level yako For you to change your unoda level, mumwe munhu you need someone anokubless. who will bless you. Kuti uchinje level For you to change the level, panoda munhu anouya achikubless. there's someone who must bless you. Either denga rinoburuka rega Either the heaven kana will kuti come, rinotuma or munhu you to send someone. waakuchinja chi level. You are now changing Aumuki the level. wakachinja level wega, pane munhu anokuchinja level. There's someone who Even changes kubasa the pane level. munhu anoisa confidence Even in at you work, there's kuti someone kana who puts ndingaripo confidence in zvinoita that if you okupa are there, mukana. it works. Muri And it kuda gives you an okupa chi opportunity. mukana. And gives you an So for you opportunity. to change level, For you you kuti need, it uchinje has level. to be revealed to someone Zvinofanira and kuserwa to kuno umwe yourself. munhu nekwauri. Alright. So nhasi nango yandine iyo ndoda kuti namatire chinonzi revelation. I don't know what you need to be revealed to you, Unofanira kuzarurwa zvipi. but the greater the revelation, the kukura greater the kwechisaruro, responsibility. ndokukura Lord Mwari kwebasa. ambokuzarurira. I I want God don't to know reveal which to side you. of revelation do you want, Hanzi kuti but unoda namatira chisaruro chipi. chinonzi revelation. Asi toda namatira chisaruro. Kungoti, may God reveal to you Kuti Mwari ngavazarure things that are kwandiri. important to you, Zvinhu zvakakosha things that kwauri. will make you live a better Zvinhu life, zvinoita kuti urarame things upenyu that will huri make you nani. prosper, Zvinhu zvinoita kuti things that will ubudirire. make you be a better Zvinhu person. zvinoita kuti uve munhu ari nani. Zvimwe zvacho haisi mari. Some of the things is Ndakati not kuti money. vanhu mazuva ano patinongoti kunamatirwa kana kunamata, When you people say think let's of pray, money, vanhu vanofunga but God mari. needs to review. Asi Pamwe vanofana pacho kuti kusarura. mungogara kumba zvakanaka It's for you to stay semhuri, peacefully such at that home as a mungogarawo family. in harmony, in Kugara love, munyararo, musingarwi. murudo, not There should be fighting. something that needs to be revealed. Panofanira kunga nezvinhu Ichocho chiri zvinofanira kukurwisanisa, kuzarurwa it's revelation. What is Because making you fight Satan is has given you a revelation. negative revelation. Nekuti wakaipa But there akakupa should chisaruro be a chakaipa. positive Asi revelation. panofanira kuva nechizaruro chakanaka. Teaching my young couples, I used to say to my wife, young couples, let's make a decision that do a the whole decision. month no one is Tomorrow raising a is- voice for one another. Imimi, how often do you shout at each other? Munopotisana kangani. How many times are you angry per week? When last did you smile at each other? When last did you hugged your loved ones? When last did you look in your loved ones and say, I love you? Uchirevesa. When last did you make a sacrifice for your loved ones? When last were you very dear? Unogona kunamata Mwari utsinye. Unogona kunamata Mwari uchichita mhuri yako zvekupedzisira. Hauwapi mari. Pamwe pacho kana uri mudzimai uchibika unobika zvekutsinye. Zvekuti ngavangodya ngavagute. Iwe unozvibikira zvimaporiji zvako avongovasanganisira kuti ngava. When last were you sincere? When last were you honest? When last were you very sincere? May the Lord reveal something to you that is going to change your life. I want God to reveal something to families. That families, they live in joy. Families, they live in happiness. Families, they work in trust. You don't trust anyone with your money. You don't trust anyone with your resources. You don't trust anyone with your secrets. You don't trust anyone with your even nyaya chaidzo. Kana uine nyaya yekutaura unoenda ku next door. Pamba hamutauri. When last were you laughing in the house? Great laughter of joy. Handina kana chechi muri kurarama sei vanhu. Sunday afternoon like this, munanga ngobaya phone yake, waridzai bonde panze, chimboraraiwo pazuva, imbotauraiwo nyaya. May God reveal something that enlighten your life to make your life better. Vamwe vakapozeswa nemari, pese pamutaura, mari yakaendepi, where do we? Nai where do we? Waiti imswe. 2 weeks that I've ndakanyatsokudzwa zvakanaka. Wait, let's
as a pastor, I'm asking you, may God reveal things that better our lives, that we become better Christians, we become better equipped to serve the Lord, that we become better parents, we become better citizens, we become better family men, we become better ladies. Vana mama mweya wekufunda mwara. Can God reveal to you that your face is ever smiling? Say ndiri kuyanyotsikirira point yekuti God needs to reveal to us that we are happy. When you are happy, you serve God better. When we are enlightened in the heart, well, you know why was I saying don't hate people? Pamwe pacho, you take time. When your heart is full of hatred, you won't be able to hear God, because hatred and peace do not stay in one heart. You are either filled with hatred or you have a peaceful heart. You cannot keep anger and peace in the same heart. You cannot keep I've got a strong conviction kuti kune munhu anofanira kurevealwa how to be happy. The methods of being happy. How to be happy. I'm not sure if I'm talking to somebody, but I want someone, kungoti Mwari, makandipa upenyu, can you reveal to me how I should live this life? How do I raise these kids? How do I save you? How do I develop myself into a complete person financially? How do I develop myself into a complete Christian? Reveal things that are hidden to me, that are discouraging me, or that are disturbing my faith and my family. Otumbonamata. Kana pauri pasinganamatiki, vhara maziso ako pfugama unamate. Kana pachiita ingonamata. Iti God, I need you to reveal to me hidden secrets. Because God said the purpose of revelation is that He saves us, to reveal His love, to reveal His justice. The purpose of revelation is for Him, God, to reveal His nature, which is love, which is justice, with His truth, with His chimbonamata, which I want the love of God to be revealed. Let your nature be revealed. Let your salvation to my soul and spirit be revealed. Let your grace be revealed. May God reveal His nature of love, justice, peace, salvation. May God reveal His will to you. He uses revelation that you know what God will, the will of God upon your life. May God reveal His will to you. Seek that you may understand Him. May God reveal to you how your family structure should be. Shoko raMwari rinoti farai, ndinopamidza farai. Farai munashe, ndinopamidza farai. Chimbotanga kunamata, that God revealed to me, how can I be presentable before you without any sin or blame? How can I present myself before you? May secrets of heaven regarding your children, your family, your spouse, yourself, your church, your work be revealed to you. Chimbokumbira kuti what is hidden that is good for me, may it be revealed to me. May He reveal things to you that is going to improve your life, that is going to improve your family, that is going to improve your service to Him. Mwari ngaangokuratidza pakawanzika zvakakunakira. The nature of God is revealed to us. His redemptive power is revealed to us.
His salvation is revealed to us. Our ways of living are chingonamata uti Mwari ndizarurireiwo zvakawanzika. I need something to be revealed. Reveal to me people that must be in my network and people that must leave my network. Mwari ngavarege kukupa moyo wedombo. Have a heart that will be able to listen to this word, and say, God, may you reveal to me. May you show me. May you show me. May you show me how I ought to live. Usati ndakazara. No. Shimboramba uchinamata. Just one more minute. Mwari imbondizarurirayo. Mwari chimbondizarurirayo. Ndingowawo nerevelation yekurarama. Mungondiratidzawo pandinofanira kubata. Mungondiratidzawo pandinofanira kumira. Mungondiratidzawo pandiri kukanganisa. Mungondiratidzawo pandinofanira kuwedzera kuita zvakanaka. Mwari chingondiratidzaiwo. Reveal to me that person that I need. Reveal to me that job that I need. Reveal to me that habit that I need to stop. Reveal to me even the scriptures that I ought to read. The life that I ought to live. Chingonamata. Chingokumbira kuna Mwari. Kuti Mwari chingondiratidzaiwo kungondiitirawo nyasha ndiwane chimwe chinhu chandinodzidza chamunondiratidza. Mwari havagoni here kungokuratidzawo something muservice ino muzita raJesu. Amen. Kana paine vanorwara uyai tikunamatirei. Kana pasina toda kudedicata vana. Ngatigamuchirei baba namai mugando nhasi hamusi kuonawo zvakanyanya kunaka. Dai zvikaramba zvakadai denga rinotiitira zvakanaka. Baba maita chinhu chakanaka. Cheya iyoyi ndeyenyu. Kana hamusipo ziyai kuti pane pasina munhu. Hamusi kuona kuti even makala ari kumecha zvakangonakawo. Zvakangonakawo hazvina kunaka here. Munhu chete asingafariri chakanaka muroyi nai. Zvakanaka zvakangodino hazvo. Zvakangonaka. Handizvo here. Vese vasiri kunzwa zvakanaka tichiimbirwa nepraise and worship. Regai ndikumbire vanoshanda paota tinyengeterere vese vasiri kunzwa zvakanaka. Shoko raMwari rinoti kana paine asinganzwi zvakanaka ngaaturikwe maoko nekereke muzita raJesu. Amen. You are Alpha, yeah, and Omega. We worship you, our Lord. You are way true. You are the Alpha. You are Alpha and Omega. Yes, we worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are the Alpha. You are Alpha, yeah. Omega. Yes, we worship you, our Lord. Yeah. To be praised. We give you all.
Tine vari kuda kubhabhatidzwa here nhasi vauya vari ready? Do we have those that need to be baptized before we dedicate kids? We want to know. Do I have one or vari kuda kubhabhatidzwa? Kune vanyoresa here? Hakuna. This one. Okay. So vada kubhabhatidzwa, I think tikaenda kumba tonobhabhatidzwa. Imi munenge mabhabhatidzwa nguva yakanaka. Iri kuti kuri kutonhora, but we'll make a plan. After baptism, depending on what Makawanda say, you can go through just a hot shower to take the cold away. And it, so Mama will open, I think, about 3 or, depending on what we can open 3 or so bathrooms that is hot showers. Then you just go under the hot shower. Just go from there into the hot showers, no Buddha. And it is but it's even more June, but you will remember the day. So vari kubhabhatidzwa tikabva toenda kumba tonobhabhatidzwa. I think we can do 1 or 2 bathrooms. I think 3 or even anogona kubuda even 4 depending on tiri vangani. Tongoona kuti abhabhatidzwa achinopinda muhot shower, abhabhatidzwa achinopinda muhot shower zvichitiitira zvakanaka. Because the bulk of water, if it's seated, it's just lying like this, it's cold. But tinokunda Mwari verugare vachikudza vese vane vana varuda kudedicate kwanhasi. Uyai tivadedicate, tivarovedzere kunashe. Shoko raMwari rinoti kana tavakumikidza kunashe, tiri kurayira mweya yenzvimbo, tiri kurayira zvirwere zvevana, tiri kurayirwa zvirwere zvinorwadza vana zvitiitire zvakanaka. Maimvula muri pano? Hamuna kutaura kuti muri pano. Do you remember here? Sister Betty, she's now my mvula. She's back, and God has blessed us with a baby boy. Nyasha dziripo nai. Zviri kutoitika so pachechi umwe vachiti zvakatinakira sekuru chikasha vari pano zvakare. Handina kutaura nai, ndatovarairwa mbuya takaitirwa zvakanaka. Mai Makunda, where are you? Come through. Officially, baba na mai Makunda vasekuru na mbuya vakunashe nai zvakatiitira zvakanaka. Tiri kutoenda so saka sekuru avato saka sekuru na mbuya chikasha, sekuru na mbuya Makunda, manje teta kuti sekuru na mbuya vanhu vari kutokura, muri kuzviona? Vanhu vari kutodini? Vari kutokura. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Saka vana ava we dedicate them. Uyu ndo vandisandanamatira munondipa. Vamwe vese ava ndakavanyengeterera kudzimba, ndakavateera kudzimba. But uyu munondipa ndomunamatira because ndakamunyengeterera pafoni. So we dedicate them. But tiri kuvaisa kunashe. Tiri kuti hatichaise mwana bhatani, hatikweshi chepamusoro. Kana tatotaura izvi kudai, anorarama. Zvirwere zvinorwadza vana hazvimubati. Zvirwere zvinorwadza vana, zvirwere zvinoteera ropa rekwamai nerekwababa, nehondo dzese dzinoteera vana tinenge tadzinyararidza nai. Saka uyu wakuboya auya futi nhasi kekutanga, uyu auya kekutanga, uyu wekwadambi auya futi kekutanga. Zvakatinakira. Uyu amuGaratia. Asi zvatinoita mwana akazvarwa, ndinoenda kumba ndonomunamatira, ozouya kuno tomudedicate. Kuti takaitirwa futi zvakanaka kwababa namai Bechwana, kwaane mwana musikana anonzani, hatisati tapiwa zita. Kwababa namai Bechwana kwaane futi mwana musikana, vanogara apa somewhere there. Vaane mwana musikana. Muna July muno tichine vamwe 2 vanogona kuuya. So zviri kuita zvakanaka. Muna July muno tinogona kuwana vamwe 2, kwete tinogona, tinovana vamwe vana 2 iye July unono. Saka zviri kubuda zvakanaka. Chechi inofanira kutenga dzimba dzemotikari nevana, kuroorwa nemichato, ndokuratidza kuti we are a healthy church. Itori Sunday school yakatozvimiririrai. Panograduata vamwe vachidiniwo vachipinda. Uyai nawo tichiimbirwa timunamati. Kana zitare rodanwa amutisie takada. Kana zitare rodanwa baba muno
Shiratita Kana si Tare Rodano Amutisie Ishe Jesu Shiratite Kana si Tare